Andichambo kuona nekuti unoti andina chandakakupa. Kana iko kuvaka chandino kusvika nepapene sina pizza. Magaro wako wemari niyondifungisa zvakawanda. Ndirikudanana nepame kana kumba kwenye switi kune nzara. Udove mari handinga rukone ndasimudza maoko handirumbize mari. Udove mari handinga rukone ndasimudza maoko handirumbize mari. Inoi varombo vanochata vachigara zvakanaka. Vamweni vangu samero nasi vabereko. Iwene koko wine parukatenga koko inopizza zvakaipeiko. Masoma ese desitenga neshamise womukira chinotenga. Ndazopita here mangwana kana iyo mari yangu yapera. Ndiwo wangu weke pawa ndisina mari kwangu iwe handisvike. Udove mari handinga rugone ndasimudza maoko handirumbize mari. Udove mari handinga rugone ndasimudza maoko handirumbize mari. Aramba, yaramba. Aramba, yaramba. Yeah, Hanzi HQ aramba, Stana aramba, Take 5 yaramba. Hanzi Rudor Mari, Hanzi Ngari Gono, Shinotoda Mashuga Dedi, Hala. HQ aramba, Stana aramba, Tipe yaramba. Hanzi Rudor Mari, Hanzi Ngari Gono, Shinotoda Mashuga Dedi. Rudor Mari, Hanzi Ngari Gono, ndasimudza maoko handirumbize mari. Rudor Mari, handinga rugone ndasimudza maoko handirumbize mari. Aramba, yaramba. Toda mashuga dedi hala XQ aramba Stana aramba Tipe yaramba. Right. Hello guys. Mu kana phone ikatanga kufreeza please munditaurire kuti phone iri kufreeza. Nditi ndibve ndaisa data. Mugare mandiudza because atizodi ma setbacks. Handitika. Right. Maskara seima mukaseima neri kumatima nenyika nchiti aiwa muri sei guys ngatisangane pachirongwa chezivara nhasi zvakare chitaura kuti kamera. Alright. Kuti kamera. Right. Ndichiti muri seiko
niko ninjani sandibonani Dumelang akaimachina neabudzi chiti ngatisangane zvakare pachirongwa chezuva ranhasi guys tichinzwa nyaya dzinodai kukodojora moyo dzinodai kunetsa dzinodai kurema guys tichidai kuturirana mutoro kutakurirana mutoro nekubatsirana handiti panapa pachirongwa zvamunongoziva kuti munhu anouya nenyaya yake anenge atofonawo achitotsvagawo rubatsiro kana kungoda kuburitsa zvinhu zvaanenge akatakura makore nemakore achingofamba nazvo asingaziko kuzviburitsira because sometimes mafamilies edu anonetsa kuti ungoudza kuti ndo zvandinazvo izvi zvandakatakura izvi kana zvandakaita izvi saka kuno manje playground yo iyi munhu anenge akutoti ndaonawo pekuti ndinoturura ndifile light. I'm so happy at least guest yedu yanezuro tanga tinayo mwana uya wanezuro talent nhasi afuma achisa message yekutenda akataura nacounselor nezuro achitenda. She was bottling up a lot of things mukati make angataura nezvimwe zvasina kutaura panapa zvimwewo zvakewo personal things zvakanga zvakaitika mukati mupenyu hwake akangobotla asina kana panga akamboburitsa kuti ataure akakwanisa kuti open up kuna counselor nezuro and akandisendera message yakareba nhasi achiti I'm so happy for the first time ndarara ndaita kunge ndakabviswa chinhu changa chiri mumashoulders angu so sometimes kutaura kunobatsira handitika talking helps. I was so happy pandisendera this message iyoyo but ndandatowana zvangu feedback kubva kuna counselor aitaura naye nezuro kuti mwana uyu kauyu ane zvimwe zvaangatodi zvaangasinage kutaura papublic but zvinhu zvanga zvichitoitika zvanga zvichiitika kwaari mumazuva achangopfuura futi waya not so long anyway. So guys tinogamuchira munhu wese anouya pano nenyaya yake patinokwanisa kubatsira tobatsira patisingakwanisi even kungoteerera munhu achitaura kudai so chaiko it's very important because hatizive kuti munhu anenge asvika pavheji ipi kuti munhu azosvika pakundoda kutaura nyaya yangu handitika right. So nhasi nyaya yatinayo pano guys ndagara ndakudzai ndikati ina ndite malives nemusi wechipiri mozviziva chipiri hatidheere malives but tatakati chitatu zvakanaka akazonditi kuseni no please squeeze time nhasi because ndatowana nguva nhasi mangwana otherwise tatichaita maneri. Thank you say more. Thank you all those who are looking great. Thank you very much. I love you. Thank you zvikanzi ndatowana nguva nhasi saka handei saka ndatongoti rega nditopedza zvandandichitoitawo nditoita zvinhu zvangu zvandachiita ndatomanyamanya kutoita tunhu twangu kutohodhahodha kunodididi kusiya zvinhu zvangu zviri munzvimbo. Thank you Chris D kuti ndikwanisa kuti tibate nguva tisamuvharira because hatingazivi kuti chii chinenge chamuita kuti adaro handiti right. Saka nyaya iri pano guys I would encourage you kana muine vana starting from 15 years zvichikwira tichatry by all means kuti pasaita zvinhu zvinonyadzisira zvinotaurika but kana muine vana vane ma15 vechisikana zvichikwira please ndinokumbira kuti live inoyi wonai nevana venyu because sometimes izvozvi mwana achiona akadai ni chembere ndakadai so nhasi anotoemva iyoyi wig iyoyi chiwivhi iyoyi handiti maona ini ndakadoipiwawo nefeni ndakadoita munhu anotengesa mawig ake anotogadzira anosaluni yake anotengesa 100% ndikatosisimele munhu wakuluka uya musikana anogara chinipa mawivhi uya achiti ndiye akatonditi oyi saka vana havazozviunderstand kuti mawivhi aya anobva kupi kana kuti pavanoenda achitinotsvaga mawivhi aya chii chavanopindana nazvo chii chavanosangana nazvo vanenge vasingazvizivi handitika. So achiona atinoti maslay queen aya chena achionekera achita sei it's not an easy road because sometimes you ask yourself kuti alright in 19-year-old ish machenera anopfeka boots akapfeka begra akapfeka mari yacho angashanda kupi but panenge pasina maanswers inenge chingori speculation chete handitika tozonzwa nevanenge vakapinda munzira dzakadaro kuti anoti aiwa inini yangu road ndakaifamba so because ndakanga ndaonawo zvandaiona ndaidawo zvinobatika kuti ndikwanisa kukwidza kungave kuzvikoro kumacollege kunenge kune vana uko handika mudzimba chemukufamba umu saka ndakapedzera ndadai asi mukudaidai imomumu mune dzimwe nyaya dzinoitika handitika. So guys ndo nyaya tinayo muzuva ranhasi vaya vana judge Judy vana judge Joe Brown please thank you very much all guys. Thank you vari kuti looking good. Thank you very much akachembereka ari kuzama mazano kuti kune team screenshot naye masimbi madiaries hamuiti munoshaya munhu mumpota chitoro zvimapicture ndiri panapa kudai chira mascreenshot oswipe macomments obvisa unitoro mascreenshot ndomboitoka profile picture asi madiaries musadaro imi munopapakapota muchimboswipa so monditorowo pikicha mopota muchindira munozati kuna ziva kundogara chimutora mapikicha ari palive ndichimutora mapikicha ake ndichimutora mapikicha ndozomuisira kuwhatsapp ndoti mapikicha kwaya ndozomuona akukanda futi achidada nawo but iye hambonditoriwo imbopotawo muchinditorawo henyu madiaries nai shuwa munhu werudzi akadaro right. So guys ndo nyaya tikuda kuti titaure nezvai pano vana judge Judy mombomira moenda kumvenge
kana kune mama mapeji akawanda chaizvo mapeji anotaurwa zvinonakidza zvinosetsa ameno ikoko ameno zvinongoitika zvakasiyana-siyana akawandisa mapeji moment eko pano ndepe reality handitika so kana usina chekutaura tinongokubloka kana wauya pano chero uri umwe uya anakatoma meli akanga auya nechinangwa chekutuka meli uchingokanda zishoko rako ndichitongokukandawo kublock view handiwaona unozondituka kana tave wandiona kwako ndokana kuti kwenyu kwandisiri ndokwamunozondituka kana tiri pano please regai vanhu vataure nyaya dzavo haasi munhu hatina kuposta nyaya iri haidi munhu akutaura nyaya yake saka ndinotongoti block kawani block button ndo zvarinoshanda masivano right regai tifonere guest yedu tisawasite nguva tinzwe kuti zviri kufamba sei nokuti magesti acho akatowanda zvino every day ini ndinopotawo ndichimboenda kunotengesa zviwitsi zvinhu zvacho zvinganetsa Yes, Gloria. What is it, Gloria? Did right. Right. Gloria, zita rako ndiro nasi just to protect you. And itika tichazama by all means kuti tikuprotecte. I know kuti uri kune different nyika, but kwaiko kwa nasi kwezuva ranhasi uri ku oh my way. All right, I'll try to mix Shona and Ndebele. All right, I'll try to mix Shona and Ndebele kuti vana vacho vamuruda kuti vanzwe vanyatsonzwisisa handitika so chero nyika yauri nhasi tiri kukanda kunyika yeNamibia. Is it okay? It's okay. All right. Gloria tinokugamuchira pachirongwa panapa Sis Melly's Diaries munin'ina. Iwe wakandifonera uchitaura nyaya yawaitaura uchiti izvi ndizvo zvinhu zvandati nditaurewo zvinhu zvacho hazvina mukufamba umu zvinosanganikwa nazvo mukufamba umu you were very inspirational uchiti vana vazhinji vanofarira zvinhu zvavanoona tichiita tichididididi takapfeka tichidhiraivha mota dzinodai havazivi kuti zvine mubayiro upi tinenge tapinda pakaita sei ndine nyaya inoda kukudza indobva wandudza imwe nyaya indobva watozondudza dzimwe dzakati wandei pamusoro pezvo handitika right ukati you want to inspire vana ndosaka ndakumbira vabereki kuti vauye nevana vavo vasikana vati kurei kuti vanzwe chokwadi handitika kuti chii chinoitika outside world uko because achiona ndakadai so kana tachikuona uchiposta picture yako anotofunga kuti indoidawei kuti azoiningirira azoziva kuti wazviwana sei panonetsa nyaya yakusvitsa pano ndeapi atibvunza kuti chi ndati nyaya yaita kuti usvike pano nhasi yauri kuda kutaura iwewe yekutanga-tanga can you start nenyaya yekutanga-tanga nyaya yacho ndeyechi alright dzakala kukhuluma ngedaba yami mina ndakambosangana nomwe murume kwaMutare wandaidanana naye semunhu waikufarirawo zvokuti tikati uyakokati tindokoenda saka zvakaitika ndezvekuti ndakaenda kunomuona murume is the world not businessman asi akazondirarisa nenyoka ndozvakaitika hatizi chinyaya chendoitangira papi takasangana paFacebook tinyatsotangira pekutanga vana vazive kuti unogona kwanuka papi nenichikupawo time aino kuti tiri in disguise wakabatsa minhu ndokuti newopoto uchifema futi zvakare handitiwaona so ichaikumbidza kutaura nyaya yangu nokuti takatibatika ndiri bit busy saka takasangana paFacebook tasangana paFacebook murume uyo akabva tonditi uya ndokupa mari yekuuyisa kwandandiri ndandiri kure akatobhadhara mari yendege kuti ndisvika akari murume ndewekwaMutare anotozivikanwa anoita zvemabhazi hatizivi kutotaura zita rake here kana kuite pachii pandakakwira ndege if you are comfortable kuti utaure zita rake you can unogona kuzvitaura zvako kana uri comfortable kuti uzvitaure anonzi Isau mupfumi Isau ina ai inonzi Isau mupfumi Isau mupfumi right
akatotora tikaenda kwaMutare. Taenda kwaMutare tikaendeswa kuHoliday Aid. Taenda kuHoliday Aid paya ndo pandakanzi bhosi havatsokwanisa kukuona inhasi sister, saka anokuona ipakwana. Musi wacho ndaakufarawo ndangoti ino zviripo. Saka pamudaro manje usiku hwacho ndakatobvunzwa achitosvika achitouya kuzondibhoresa, tikatotaura tikamuvhurira dho akatopinda akarara dede. Apedza kurara dede tikatomuti bhabhai zvakanaka ndatsika rodi, asi ndakabva ndapepuka ndichita kuti I still remember tiri jeni yako uchisimuka kubva kwakanga uchibva kuNamibia wanzi ndokutengera ticket, watengerwa ndege, tiketi rendege, waburuka munzvimbo yawakanga waburuka yeHarare. Hanzi isa mask. Okay, hanzi ungatokuvara nekubata mhino isa mask. Yeah, true. Wekapfeka mask. Tusabate mhino. Mask yasara kure asi anyway ndakatwa na drive kana ndatokakana ndakatorwa na drive Harare. Saka ndaifanira kutengerwa toiletries nezvimwe zvadaida doro nezvinhu zvandaizofanira kushandisa. So sesikona pana takabva driver pakauya vamwe vasikana 2 nemukomana 1 vakabva vapinda mota yatakutiri. Inini tichipinda mutii vachazoti tii kadai okay, vanhu vakatori vakapfeka zviri fani kunge vakava netsvina. Handisi kuda kutsvinyira vanhu asi vakava netsvina vachikuita kunge vanhu vaya vanongogara kumusha. Saka ndakasiyangu mota kadrive tichipinda mushopu tichitenga zvataida. Pandakadzoka ndichisa magrosari matoiletries zvandandatenga mubhuti, ndikaona bhegi rangu rakashama. Ndikati kwakachivhura bhegi rangu ndiyati because I know kuti zvinhu zvandandatenga zvinhu zvandandauya nazvo saka nokuti ndaitemba kuti tichenda kwaMutare ndikuendawo kunoona blesa ndonotengerwa imweni wani anotombotakura zvinhu zvakawanda. Asi pandakasvika mumota ndakaona bhegi rangu rakavhurwa ndikangoti ino imamusina chinhu kosha ndozozvitarisa leta. Then pandakazosvika kuhotel room ndakazosvika ndikaona kuti bhurugwa rangu nestring top zvanga zvatorwa zvazvisipo. Bhurugwa nebra string top chaipfeka. Alright. Hauna kana any chimucheka chiri padhuze chekuti usunge uvhare senge mask kana anything, mucheka kana bandana kana chipadhuze newe, anything kana muhembe kana or something kuti usarambe waka. But kuno kuisa towel hazvinzwike. But inini chirega ndise towel kuno kuspika kuno kuti utaure zvakanaka inobuda yakangosheshereka futi. Hazvisi kunyatsonzwika. Saka iwe utaura ko zviri straight. Inini ndakuisa towel anditika ndakuisa towel kuno kuti tinyatsovhara kuno ibudire kuno kusound yacho. Saka ndavhara iwe chitaura tinzwe. Taura tinzwe. Alright. Saka tada makundinzwa. Takunzwa ndakaisa towel kuno kunyoro. Alright. Saka tazodarozve ndikabva tasvika kuhotel room tikasvika pasina zvinhu zvangu ndikangoti. Saka ndandiri panyaya yekuti usiku ihwo the first night auya akabva atonoka padhoo. Iye Isa akauya akatonoka padhoo akatopinda tikatotaura akatorara nini akatoenda ndikatomuvharira dhoo. Saka ndikamboita kunge ndiri kumuka asi amuseti ndandisiri kumuka ndakatoita confuse kuti chii chiri kuitika panapa. Munhu ari kuita asi ndaiziva kuti takatotaura kurota nezvinhu zviri kuitika zvakatosiyana but anga asina kutouya. But ndiri kuzotangauya achingobva kuenda ndava ndaita kuyobata kaina upe futi ndopandakabva ndatanga kurarwa nenyoka. Nyoka chaiyo yakakura sei? Nyoka yenge iri hombe yaindimonerera mberi wese ichitaura neni ichindudza kuti chingosununguka, relaxa, usanyanye kufunga zvakawanda. Svikira ndakutoteererawo zviri kuitika ndakutonakidzawo nezvaitika.
saka kana chiti kurara nenyoka imhuka nditi inorara nemunhu sei like inorara sei yainge yakandimonera muviri wangu wese yakandimonera muviri wangu wese chiita kunge pakundimonera kwaiita ikoko ndaitonzwa kuti pane zviri kuitika kusikarudzi kwangu ndaitoita ndekurisunda murume alright ndisingavhunduki ndakatanga ndichivhunduka zvikandisavhunduki asi zvakazoitika ndizvozvo zvakangofanana kuti yapedza nyoka yacho zvabva zvaita kunge ndandichirota asi ndoziva kuti ndandisingaroti handiziva kuti makomenzano ari kuti chibati ndikutaura chokwadi hapana no comment no negativity nothing we don't tolerate negativity vanhu varungoti it's said imika you know things like that mal emojis ekuvhunduka yeah thanks dear she for sharing nyaya takamboiona kunorondo things like that musi wechifuti ndo zvakaitika musi wechitundo zvakaitika saka wanga kufila sei nyoka ichingoramba munhu uya wopedza kudai so nyoka youya futi yoitawo zvayaita pawaita zvinhu zvine nyoka iwe pachako wainzwa sei bhodhi yako ndatozvijaira wanga wakutonakidzwa nazvo yaikunanzva here nyoka iyi zvese zvaikaite kuti datsva kuti poderera kutiita zvese hapana koke iri kutaura ledi koke zvinhu zvisina mhedo handiziva ndikupatsozviexplain asi ndo zvaitika but you were enjoying in other words you were actually starting to enjoy zvaiitika izvozvo tete munhu wacho ndakatozombona the third day pandakatozomuona saka ndozvakaitika iwo uchitaurawo neshamwari dzako uri kupi kwakati wakati munhu iyeye anodai svikira wazondoudza kuti shamwari yake yakatombosha bhurugwawo akamubvudza isau kuti ko bhurugwa rangu riripi wakatodetsana saka hadzane tsika yekuti akakudana kuti uya ndokuda anotora hembe yako yemukati apedoti andozoishandisei zvisinei chibva kwaari saka musi atimbodzokera paincident mbijana yekuloji kwakagara madhezi mangani uri kuloji handizokwanisi kutaura alright haukwanisi kuzotaura asi more than vhiki handiti kana kuti less than ndaigara paholiday inn yekutare holiday inn wakaita more than week kana kuti less than week handikwanisi kutaura zvinozoratidza kuti okay alright saka iye wakazosangana naye wakazobvapo hauna kuzombobvira wamubvunzawo here kana kuti paaiuya ipapapa kuti uti ndo zviri kuitika kwandiri izvi usiku iwe uchingobuda ndiri kusara pachitika so hauna kukwanisa kuti ubvunze anofanira marika ndaingoda mari yavo waingoda mari alright zvokubvunza blesa mubvunzo yakawanda haubvunzi because hazvizvo zvawavika okay saka mari yacho wakapiwe ndakapiwa zvako mari yacho alright okay ndobva wazobuda ndobva wachinda saka penti yako nestring top hauna kutozombovhira wakakwanisa kuti ubvunza kuti ko penti yangu nestring top ndakazvishaya zvakafamba sei kuti unzwisisewo kuti zvakafamba sei ndiri munhu anofanira zvekufamba zviri saka ndaipota ndichifamba vachindiudza kuti pane zvakaitwa kwauri munhu wakadai asi ndeingozvinetera kusvikira ndisiyane nazvo nendo umwe musi ndandazotanga kunamata ndega ndokuti ndakaona kuti kwandaifamba kwacho ndaingodyirwa mari ndikati kunamata ndega ndikabva ndaita kunge kakurota ndarota ndopandakanzi ndimubvunze kuti zvinhu zvako akazvishandisei ndopandakamutumira meseji wakandisendera wakandifowadira zvinhu zvangu waizvidii ndopaada kureply haana kureply kuti akazvishandisei ndikwandakusiyana nazvo because ndandisikadi kuzonyanya kupa pressure kuti zvakazodii asi ndo zviripo
Okay, right. Inde kuti first intongoti iyi yanga ine munhu specific munhu waunga uchinyasoziva kuti uyu munhu makanga matoita sekuti ka relationship pa Facebook apa masangana mazoinda wazobhukirwa zvese everything wainda ukanodaro but mukutaura kwawaita nezuro uchindiudza wakati iwo uri munhu anofarira waimbofarira waifarira incident akati asi kana tikwanisa kuzvidileya kusvikira kubhadhero nekuti padira apa ndatopinda toilet tiri kutravel kuti taure debe saka ndokwanisa kuzotaura nebebebi kupa 8 ndasvika kwandiri okay because nyaya dzako nezuro dzanga dzakati wandei pawaitaura kuti mumwe musi ndakambodai mumwe musi ndikamborarwa nemupurwa ndikambodidi saka ndo pane vana ipapa vakagara nevabereki vari kuteerera vatachida kuti vazive vadzidze kuti zviri kufamba sei zvandaitaurira ndezvekuti vana vane pa14 15 svika kuba 20s mabasa haasi kuwanikwa vamwe vanobva kupa zvinhu zvakaoma asi ndinokuencouraja kuti tigogara tichingotambira zvatinopiwa naMwari usade kutidzira zvechislay queen zvinobhadhara hazvo asi zvine mubayiro wazvo mubayiro yacho hauione ipapo unozozviona papani utoriwa rupenyu ndaitorarama wanga uri nani tinosangana nezvinhu zvakawanda zvinotyisa asi hauudze vanhu nekuti ukaudza vanhu vanokuseka nokuti pachisikana tinenge tida kuvhairirana tida kuratidzana kuti uyu ndiye akapenga uyu ndiye akazodai uyu ndiye akazodai saka kuti kana uchikwanisa kuenda kuchikoro kana uchikwanisa kuwana $100 yako kana $50 yako uchitengesa madomasi ndeyako despite zvinhu zvenyoka nekuti zvirwere ini ndaakwanisa tenda kurwara asi hama dzangu dzizhinji neshamwari vasikana vanoita izvozvo vanorwara. You can never buy back your health. No amount of money can make you buy your health. Nyaya dzenyoka unoita mnyama usingaperi, izvozvi zvinadzwa nemnyama isingaperi. Zvinhu zvichingoitika kwandiri ukamborota nyoka zvakawandisa. Saka ndinofunga ndikwanisa kuzotaura later. Izvozvi ndanotiza kuti ndikudisappointei ndikuti handikwanise kuuya zvatisasaiti saka ndatopa excuse. Saka vanhu vakatondipirira mbuti nokuti tiri kufamba. Saka zvatinati kuti tozotaura nemukupa 8 okay kana vanhu vachida kuzouya later on. Alright. No, avanenge varipo madhairis nama8 vanouya so that unyatsotaura nevana vanyatsonzwisisa zvakawanda wanda. B Tanaka hanzi ndine nyaya yangu exactly like his. Rega ndise I'm putting a number right now uyu odona achadzoka na8 then to continue vanofona iko zvinhu zvane nyaya dziri similar to this tichingo continue iye asipo. Imwe nyaya iripo ndeyekuti ndoziva kuti vazhinji vakashandiswa naEsau vakatorerwa zvinhu vakaitiswa zvinhu zvakawanda asi havadi kutaura because munhu ane mari kuti anokwanisa kungobraiba chero adhibhini wegroup kuti ndiudze kuti wangu uchitaura naye ndiani kana kuti mishonga yake inokuudza kuti zvakazomira zvikadai zvikadai. Saka enda ichitokumbira kuti since tabuda nenyaya iyi ndisazovhictimize mozonzwa kuti ndakafa after 5 days ndokuti ndataura zita remunhu. Nah, don't worry. Isusu panapa tino protect. Akatoya kwanjiri ndoda mutukira nyoka yakatovheta tomboya kwanjiri ngatatomboya yake kwanjiri ngoti ngatosiyana nevana kana akateerera kwanjiri hangambokusviki kana achizviita akanoita kune vamwe kwete kuno. Zvakanaka saka tozotaura ndapedza kufamba ndiri kufamba ndine vamwe. Alright. Saka tozotaura pa WhatsApp. Alright, totaura pa WhatsApp kana wasvika then na8 we can still come back todzoka panapa tona totaura sei. Alright, iripo famba musha. Alright. Right. Guys,
nyaya dzake dzakawandisa dzaakandudza nezuro dzekuti ndichiteerera ndakati iyi lesson ini izvozvo ndine hwangu husikana huzigu hwakagara hwakateerera mutv huri kuona live iyo inoi patv musitting room husikana ikoko huviri hugere kuseri kwakateerera huri kuona patv because ndavati it's a must munofanwa kuti muone ane nyaya dzakawandisa but anyway akati ashoti zvaataura kuti hana kuzondudzawo ini semunhu angati half 3 ndobva achiti ari free hana kuzondudzawo kuti aita kubatikana dei angati ndaita kubatikana dei nangogara nangoipostpone akawani kuti alright ngatiite na8 yacho anomaona saka sezvinei tinozongo tina 8 dzachona kana ave free todzoka chero akaita 20 minutes kana 30 minutes achitaura then it's fine anditika pane akomenta mucomment section akati ndine nyaya yangu iri like that exactly anditi maona ane nyaya dzakawanda mtsikana uyu mukufamba ane nyaya dzakawanda mukufamba makasangana nezvakawanda zvaakasangana nazvo ndichiti saka waishinga zvikanzi kuda mari sisi kuda mari ndo mari yacho ende mari vaipiwa ende ndikatotione mota yanodhriver akanditumira mapictures emotikari kubva achita akatanga chitsesere driving at 17 anga kutodhriver achimanya nemota achididididi mwararo anditi maona zvichitofaya anditi maona ende mota kwete mota maonda fitika mota svinu dzakandisendera asi munhu mukuru apane degree kola hello Sis Melly. ndiri right uri sei Ora iditi ndinoda kutaura kuti it's true mufumbi ndokuziva akadananisha wari sister yangu up to now mundi anoditsika bereko okay akazoroorwa but atambura bereko nenyaya yemishonga aita kavatora aidovagarisa muhotero ini zveshuwa achivapa mabhiriki emari aiva mabhiriki aigovhomora mabhiriki emari kana ari mabhotiki aitengerwa hembe akasina basa nekuti igadi achishandisa vanhu its very true saka iye vana must be careful zveshuwa yeah, all right. That's my contribution. Sai mimi munogara kwa Mutare? Aididegara kwa Harare. But okay. yaitokwira mabhazi achivatengera mauber by that time pakusina mauber kuZimbabwe aishandisa mataxi. All right. Kuti aivatengiti taxi obva vati kwirai ndokwana pakadai mari zveshuwa aikuvapa. Yeah, zvakaoma saka handioni kuti why would she lie anyway because akandisendera ake machats ake aitaura naye achitobvunza nyaya dzemapenti ake idzozizi nemastring top akatomubvunza anazvo in black and white in writing anazvo aiwa asi kunyepa because anazvo in writing zvakaoma let's hope arisukudurwa alright iri right handidi kuti tidiscase nyaya yake iyi asipo tichida kuti kana dei tichida kuidiscasa idiscasa as aripo not asipo thanks caller thank you very much right handisiri new ndi another caller ari kufona ari kukonfirma kuti zvataurwa nacaller zvakamboitikawo kune shamwari dzake kwaipiwa vanhu mabhiriki kuti guys munoziva kuti chiproblem inoitika kutenda kwenyu kushoma where is your faith kutenda kwenyu kushoma musavhundusigwa nekutya kuti iwe akauraya munhu tinoti ndiani it's already out there tikutozvitaurira pano handitika kunorondo nyaya iritonzi yakatoenda kunorondo it was there kunorondo andihana kuti takaiverenga kunorondo nyaya that means ende anotozviziva handitika so kuchamuuraya kana kuuraya ani hazvichatoiti because it's all out there zvatoye pachena asi dei kuchinzi izvo inyaya yanga abvunzwa in secret haina kubuda pachena ndopataiti haunogona kutakawadiwa kana zvinhu zvokuti mishonga aiwa isusu tine mukuru anosika iyo mishonga yacho yoyo muridzi anoisika anoita kuti imere saka haisi nyaya stereki hanzi neumwe munhu she's not lying Sis Melly anditika right so muri kuona zviri kuitika guys hanzi nepaMutare Girls I don't know hangu paMutare Girls ndozvaataura hanzi Mutare Zimbabwe ina mauber I don't know izvo so ndo nyaya dziripo idzi guys but unfortunately caller wedu guest wedu ari kufamba abva amhanya handizive kuti pane umwe here
ane similar nyaya to that akasangana nazvo, you come as Heidi. What you just have to do right now is you just call handitika wongofona wotaurawo kuti ineniwo ndakambosangana nezvakadai nezvakadai takamira pano hedu handitika tichimirira kuti timire. So vana tachidangoti vazive kuti asi zvese zvinoenviwa handiti maona, not everything that you should envy zvaunoona muvanhu hauzivi kuti vanhu vanenge vaona gutsikanai nezvamunazvo, gutsikanai nezvamuri kupiwa nevabereki venyu, gutsikanai nezvavari kukuhasilirai vabereki venyu izvozvo vana handiti maona. So ndo zvimwe zvacho zvinhu zvinosanganikwa nazvo izvi. Akataura nyaya yemupurwa zvakare, akataura nyaya yemupurwa. She also mukufamba umapuhwa ma-US ake akati chitsama chama-US chakadaiwo zvakare simupurwa iro. Ini asingaziti mupurwa chii, ndikatozobvunza kuti mupurwa chii svika rinenge zidzvinyuzi hombe rakauya futi simupurwa iroro rakatanga futi apa apuhwa chii, apa paangari muIndia uyu angadi aita zvinhu izvi naye handimaona rakadai chibreak apa ane degree mai mwana handimaona, but chekuita hapananzi pin number. Ndakapina one number iyo, number iripo iyi asaisi kuoneka, number ndakapina iyi, number ndakapina, number iripo. Mota anayo, she's got a car. Anti ano munhu anombopota chishanda. Mota anayo, she's got a car. Anayo mota yake, she's got her own car. Anayo mota yake. Right, the gate on afona back. Hello. Oh, ari kufona back. Let me see. And she's very beautiful, very beautiful, very beautiful. Okay. Okay. Ini zvekuti nyaya yakazoenda kunoronda hangu ini I don't know, handizivi hangu, but hana mbondiudza kuti nyaya yakaenda kupi, nyaya yakamboenda kunorondo hana kumbonditaurira zvokuti nyaya yakaenda kunorondo kugurupu renoronda handizivi kana anga akambobva neko, that much I don't know. But vamwe vari kungoti nyaya takamboiona kunorondo handizive kuti is the same person here kana kuti vakasiyana handitika ehe. Right, pamwe ndiye pamwe hasi handisi kuziva kuti ndivo here. So number ndakupai guys, kune vanoda number, iyo number iripo, number yekufona as no number ndakapina number iyi, number iripo iyi, number yakapina iyi, because nyaya dzacho dzinowanda ene nyaya idzi dzinoitwa nevanhu vakasiyana siyana handiti maona vakawanda. Saka you might find kuti vanhu vanoti vakatosangana nema-experience akadai so vakawanda. Kune umwe akamboisawo nyaya yake kunorondo zvobva zvanotifana nei zvoita sokuti pamwe ndiyo pamwe iyo history 8954837 zvandiri kupina 1 hameno chiri kuitika. Iyo namba iyi, iyo namba iyi ndapina, iyo namba iyi, iyo namba iripo iyi, namba ndakapina iyo, namba ndakapina 1, namba ndakapina iyo, namba ndapina, maybe network handisi kuziva, namba ndapina. Right, namba ndapina guys, namba ndapina, namba ndapina. And it's almost similar neri ku-entanglement. Oh, anomaona kwanzi kune imwe futi iri ku-entanglement nyaya yakadaro. That means nyaya idzi dzakatodai dzakatowanda nyaya idzi. Saka vanhu vanoenda kumagroups akasiyana siyana vakasiyana siyana vachinotaura nyaya dzavo kumagroups uku. Kola hello. Kola hello. Kola hello. Kola hello. All right. Greetings. Kola hello. Hello Sis Melly, nanonoko kusvika ndipalasiyo kuti inyaya yechii. Saka ndiseke kutsanangura naye munin'ina. Aiwa sorry ndanonoka Iwe zvauchaita
iwe zvauchaita muningira ka iwe zvauchaita kana tapedza pano uchadzokorodza ko live yenso kuona nditake kuona kudzokorodza nyaya kuti wani aiwa chingotika uchazoona live naiwe muningira live inongonakidza uchizvionera wega uchazodzokorodza kuona iwe ka aningira madhari call hello Kola hello. Kola hello. Kola hello. Kola hello. Zvinomungaizongeza foni mukati makufemereka tachikakaisi kuti kochi chiri kuitika ndoti mama kungofemereka tashaya kuti zviri kufamba sei hello kola tiri kukunzwa imaka mungofemereka ndandoti nohla ndikati ko mapindo maitwa sei mafaya muri sei kola kola hello tiri kukunzwai kuti network nokukola ndofunga inetwork yavo iri kunetsa ini miraitiva drop I think network yavo ndo iri kunetsa kola network because hatichanzi kwisisi network yava I think ndo iri kunetsa right kana pane vari kuda kufona vamwe namba iyo kana pane vari kuda kufona vamwe namba iyo kana pasina vamwe vari kuda kufona guys inini nangu ndodi ndodropa tomirira 8 manheru tiwane kubika hedu Eunice rega kudaro iwe Eunice Tasha rega kudaro asikana anditi maona so anenge anga achitaura but ndofana network yake isati singamunzi kuti achingwa kufema saka ndototi ku asiwaita sei chichioitika zvenaimi andimaona right pane umwe here ari kuda kufona apa ari kuda kushiya nyaya yake kana kudii kana kuti muda kugara nadzo nyaya dzenyu garai nadzo muchazouya henyu kana prepared mava ready right muzouya nadzo nyaya dzenyu pane vari kufona right kola hello muri right here kola network yenyu iri kunetsa kola network yavo iri kunetsa kola hello kola hello taurisai ndiri kukunzwai muri sei kola muri sei slay queen kana ndani ndakatarisa picture saka ndiri kuona kuti slay queen iyi yafona iyi muri sei kola alright iwedzera volume hatisi kukunzwa une mazinya yaruda kundiudza but uri volume yako iri pasi wedzera volume pafoni volume yakadzikira nani zvayo but haina kunyatso kuita unogoinda sei usina kutaura nyaya naikola taura nyaya yako naikola angati ndine zinya randauya naro regai ndimbokanga poti yangu ndodzoka vari kuda kutaura but vari kutya vanava ini zvinondikona ini yoyo mafana ari kupinda hobho manje ndobata yani ora chega itange neiyi kola hello kola hello alright kola hello kola hello asi network yacho yangu kola hello
ndimboisa chispika toni kana mafoni inobudere kuchispika kuti tinyatsanzwisisa. Kola hello. Ehe, takunzwa muri sei Kola? Right, Sis Melly. Ndiri right. Taurai Kola? Tikukunzwa taurako? No, vari kuclasha makoza achana ari kuclasha ari kupinda akadai so. Manje ndinonga ipi? Ndakanonga imwe inobvumwa anobva afona. Guys, kana mwari pafoni imbomirai kufona. Mukaona kuti ndiri kudropa ka imbomirai kufona. Handiti kana nchidropa imbomirai mumwe atanga apedza kutaura. Kola hello. Hello. Muri right here Kola? Ndiri right. Ndepasi Sis Melly. Titoripo pachirongwa izvozvi. Okay, Sis Melly, ini nangu handisislay queen. Ndoda kungobvunza kuti nyaya yake Tina nemaparents ake zvakazogumira. Tisi kuita feedback. Kola tiri kumboita program, one program ete show nyaya program chazondibvunza nditi. Tikuda kumbofamba neprogram because tingatorasika direction zvatiri kuita. Kola hello. Kola hello. Guys, mukona paine mumwe ka. Mukona paine mumwe anditi. Mukona paine mumwe rega indi muno ukaflika rega indi kufonera ibeki nini. Because mukafona dziri kupindirana majobva dzakatana. Kola hello. Hello? Yes, Kola ndeipi? Ya, ndiripo muri sei Sis Melly. Ndiri right kanjani? Ndiripo. Yangu is different but yakadangoenderana. Yanga isiri blessa munhu wacho. Ati atenga imba kumba kwedu. Alright. Asi maitiro acho munhu wacho aita kunge munhu akaromba. Alright. Kozi akauya tata vanherera akatenga imba yekumba kwedu, and then after that akangoti ndichakuwirai tsitsi cause hamuna dzimwe hama dzokwanisa kukubetserai, saka I will be there for you. But he was like mufungogara muri true. Panapa handidi kuona mukomana. Alright. Inini masisi vangu were born like that. 5 girls but 1 akazoshaya tikasara tiri 4. 2 vakaroorwa inini 2. Bede imbomirai kufona please. Tinyatsonzwa mukafona muri kudisturba volume ya Kola. Please imbomirai kufona kana ndikadropa panenge pane munhu anenge aripo. Mungona ndikudropa hai pane munhu anenge aripo. Please imbomirai kufona, I'll call you back. Number dzenyu ndinenge ndadziona. Right, enderera mberi Kola. Saka tikasara tiri 2 tina sisi vangu tichigara pamba ipapo but aititira zvese akati handidi kuona vakomana panapa, mufangu kuita vakomana. Saka mari dzaaitipa aiva munhu yokuti he doesn't hesitate kuti ukati taimudedza mudhara. Mudhara tane nzara kana kuti hatina mari kozi tasingashandi tese. Mungoziva situation yekuZimbabwe back then. Hatina mari tine nzara. Aindiudza kuti you can come to my office motora mari. Mari aitipa he never hesitated. Yava like waigona kuti ndikumuro mari waipiwa maybe $200 or 400 pazuva. Onzi kwira taxi usakwira kombi. And then as time went on, ndakatanga kungoti pana mai vaigara pa next pedu vaita zvokupinda Zion, and then I started kunamata namai vavai nditi mazuva handirari pamusoro pemba panoita kunge there is something chinenge chichifamba. Akati no, it's fine, tichafeza pamusoro pemba tichinamata tichibhoterera imba yese. And then we did that. The next thing was pakaita imwe movement yandisingahwisisi kuti kunge paifamba zibhabhuni pamusoro pemba so. And those times kuti ndizive kuti chii chakaitika I don't know, but tangokaruka nango titi you guys ndiri kubisa pamba panapa just like that. Iye haana kuuya, he sent one of his guys akangoti I want you out. Akatipa $2 kwanze naimotsvaka imba. Since then we have never heard of him. Because but imba yakatongo saka apa makanga makudzingirwa kuti maunza vanhu vechechi vanamata.
kuti takanamata namai vave vakandibetsera kunamata. That night handina kurara. Pava nesomething chaifamba pamusoro pemba. My sister wasn't there. Vave vari kuHarare. Isikomba kuti taigara Bulawayo. Ndandiri ndega nemwana and ndakabva ndavhunduka kuti what chichaitika. Ndikanoudza mama vave vakandibetsera kati something is wrong. Murume uyu there is something. Isusu patakabva munhu akazopa gara pamba pedu hanzi akati hamufangi kuurayira huku pamba pangu. It was handizivi kuti nditi yes he was helping but mari yacho inenge yaiva nesomething mukati. Kwakufungira wenyu but nekuti mainzwa mamovement nechichi. Yeah, because aiva munhu yayo kuti he had so many businesses and masvikiro ake anga asingasvikiro zvekuti like waingomuona apa ava pamba like mota yaiuya dzimwe mota unogona kunzwa maybe mota yake kuti wanga usingainzwi waingomuona asvika otanga kufamba kunze kweyadhi otaura nemi muda mari alright tora mari asina kuti questions kuti chichi but zvaionekwa kuti maybe iri mari yekuti paiva nesomething. Asi panguva yayo pamaipuwa muchigamuchira mari hamuna kuzviona mamusingazvioni maingofarirawo mari. Taifarira mari cause tatiri nyerera hapana munhu aitichengeta ende hakuna hama dzaiti kana kuti let's say alright muri vana vabvudzi vangu regai ndikupewo mutenge chikafu hakuna munhu aitiona. Saka it was just kuti hapana munhu and he used to tell my sister kuti you know kuti inini if I marry you I can do anything for you but sisi vangu anga asatambo hapana anga adanana naye cause inini nasisi vangu tisitani maboyfriend but akangoti handidi vakomana vanosvika panapa as in like don't entertain anyone hama yamunogara nayo. Yeah, thank you thank you muningira nokutoti vanhu vurai maziso vurai nzeve comment section muri kuzvinzwira thank you mwanangu right muri kuzvinzwira comment section uko kuti zvinhu zvinoya nepakasiyana umwe kwa unongonzi handidi vakomana pano mari unongopuwa no questions asked mari unongodururikwa asi haubvumidzi kuti unze mukomana payadhi zvinhu zvinenge zvichifamba pamusoro pemba usiku mazigudo anenge mabhabhuni achifamba ipapo hapadiwi minamato ukangonamata unodzingwa handiti maona. Saka garai maziva kune vanenge vachimbosangana masishone kuti munozvibvunza kuti kundasangana nevava vakati havadi kuti ndite mukomana vari kumborevei ndasangana nevava vatogara pambapo vati havadi kuti mbaba patowa munamato zviri kureva kuti kudii zvinhu zvamuri kungodzidzawo zvamuri kungonzwawo kuti inhandisi kuti pane zviripo nokuti haana kunyatsotaura kuti pane zvaakaona but it's an eye opener kungoti mugare makadi makabatisisa nekungoziva kuti muvhure maziso nekungoti it might be kuti panenge pane something chinenge chiripo handi maona kunze baba pangu hapaurai guku paita sei kuti pakadi regai tifonere havatinzwi vangochitai kufona bheka. Hello, Kola. Kola, hello. Hello. Hello, Sis Melly. Hello, Kola. What do you say? Moshe, I think I'm not a slave queen. Chembere wangu but ndoda kutaura nyaya chembere nasimusana kuramba usire kwini wenyu vanhu panapa bvumai kuti muri vasire kwini ura kurambira izvizvo usire kwini nditori chembere chaiyo ndoda kutaura about nyaya yabva kutaurwa negest yedu about Esau. Ndindoda kupa testimony yezvakaitika zvandakaona inini. Ini ndaigara kuChispiti so pane mwana wevamwe mai vatainamata navo. This case yakatoenda kumapurisa. Mwana uyu those years kwanga kusina mabuses malifts akawanda aibva kunana Glenlone achienda kutown. So mwana uyu aika paroad ndokubva apiwa lift naEsau and apiwa lift achienda kutown. I think mwana uyu anga 17-18 years. This was 2001. Yeah, if I remember. So apiwa lift
before government house, before Highlands Primary School, akabva atena isawo akubuda muna Enterprise Road. Ndobva aenda pane imba ndokupinda nemwana wewe akati ndoda kudropa something tozopfuurira kuenda kutown. But akapinda mupamba paya ndokubva mwana we amunandisenyoka. Pamba ipapo amunandisenyoka mwana uyu akaita same isawo watutaura nezvake pano. Yes. So mwana uyu akapa after zvakaita naye pamba ipapo. Ndokubva apuisa motikari. I think pamwe akafunga kuti I don't know because akamukanda pa-road as you vanoziva kuchisimbi pane chechi yebaptist pane chinenge chirestaurant now ipapo before musati masvika pajunction yepagovernment pane restaurant pane imwe chechi inenge baptist iri ndo achibva amukanda paside peroad achifunga akafunga kuti pakana kuti akavhundutswa neaidono takamubudisa motikari achimupusha saka pane vanhu vaigadzira road vakaona from afar kuti pane chinhu chakandwapo chiri kuita kunge munhu ndobva vadedza mapurisa neambulance. Mwana uye lucky enough akanga achiri kutofema akazoshaya hake but kaakashaya akakwanisa kunarita zvakanga zvaitika kuti ndaendeswa pamba yakadai. Then they found out kuti it was Esau's house iyoyo and the national parks vakatoenda pamba ipapo. I'm telling you the truth, pakatonotorwa nyoka pamba ipapo neve-national parks ikatozotsikwa iyoyo ne-Highlands Police asi zvakatoitika mwanaye akategwa kuWarren Hills inde akatoatenda funeral yemwana iye musikana. So this has been happening pakare. This has been known and he gets away with it because he is politically connected. Okay. It's so sad now these kids are coming out vachitaura in different scenarios zvinhu zviri kuitika. This has been happening pakare izvo zvizvi. Muri kutaura kuti nyaya iyi ndeya 2001. Yes. Saka mwana akashayika uyu akashayika nekukandwa panze pemotikari here kana akashayika nezvimwe. Anoti akananzwa nenyoka. Ainanzwa nenyoka pambapa. Iye anoti payaimunanzva mari yaiuya here total mari because pakanotorwa nyoka pakatonotorwa nemari yakawanda pamba ipapo. Pakatonotorwa nemapurisa. Yes, this was a case yakatoripotwa kwaHighlands Police but kungoti yakazongotsikwa unongoziva zvinhu zvokuZimbabwe. A lot of people know about what Esau does kuvana vadiki nenyaya dzenyoka and all that. Saka guest weuya asi kutombonyepa ndinotomubhilivha nokuti I have the address yepamba zvakaiti imba yakatozotengeswa hayo because yezvino zvipanenge pandadzokera kuZimbabwe vaona pane hotel nepane restaurant I think chinenge chirestaurant because road iyo iri inonzi Howard road yacho inobuda usati waenda kuna Actufast opposite. Saka anozviita Esau izvozvo ana kutanga nazvo. Jo hinga zvakaoma. Saka imi vabereki vemwana vakashayikirwa nemwana nenyaya iyi vakaita sei? Vakangoti nyaya yavharana vakangosiya zvakadaro? Because mwana uyu mai vake shanda kuside police range kwataigara saka munongoziva as a maid mwana wamaid ndi avakwanise kuti fight isakoti but the good yakangoitika ndeyekuti mwana atoita almost 3 weeks parirenyatwa kutaura narita zvakaitika mapurisa chinointerview and all that but unfortunately haana kukwanisa kuzvika pakuya akabazufa tikatonomika. Jo yeah, I'm so sorry. Saka nyaya iyi ndeyechokwadi chiregai vachabuda vakawanda. Yes, so but they are going to come out vakawanda because now ndambona hangu 2 or 3 comments apa vachingoti regai tinzwe let's open tingonzwa. I think kutaura because kola ina ndisikuda kumutaurira mwana iye ndisikuda kumutaurira nyaya yake yakandudza sezvo ati achazo maybe ndakaitaura zvinogona kuzozikanwa ndiye anoziva kuti
ari pamaunzi achiti handikwanisi kutaura event iyo ndianoziva kuti zvine uivhu wakasvika papi handimaona so tikada kuti ndizonyatso kutaura zvaakandudza zvese ininika ndoita kunge ndatengesa bhesi kana anobva azozikanwa kuti ndiye akabva apinzwa bhesi neidzo nyoka idzi. Yes, even fanike ikokwana mutare vanhu vese vanotoziva only kuti he is untouchable chete. Otherwise vanhu vanozviziva kuti he has done a lot of things, especially kuvana vechisikana. Because 2001 ipapo munhu takatofunga kuti I think this time anotosungwa anoenda kujeri but haana kutomboita. Nga zvakaoma. Maita henyu kola, thank you very much maita basa. Tati ameno anenge achine doubt ameno but nyaya iyi tatonzwa. Regai tivhurire vamwe tinzwe pamwe kuchauya mo regai tinzwe. Thanks. All right, thank you very much. Right. Kune vari kungoramba chifona vakawanda regai tinzwe. Hello. Hello. Ndiri right muri seiki. Muri online. Alright, ndachida kutaurawo zvandakambosangana nazvo ndichiloja ndiri kuHarare. Long time ago. Alright. Pana mai vaiona dzimba kukambozuma saka kubva taenda tikanogara navo pane imwe imba yavo. Ndino murume wangu tatambova nevana. Satambo yako nokusaka ndangoti mumusi tikudawo mari baba titikumbiriwo mari zvikanzi apinda mumba umu unovhura chikabhoti chiri mumba umu but mari yaunenge wandibudza kuti unoda ndiyo yaunotora imwe yese usaitora. Pandapinda ndikangotora mari yandandanzi titore saka mai vayavo vakundida stereki vakati kweko iwewe ndoda kuti ndishande newe unenge wakangwara. Vamwe vese vanhu vanouya panapa havandikumbiri mari. Saka mai vachiti dzimwe nguri manheru vaenda kunorara vobva kuseni vobva vabuya kuti ndakuira zvine ndakaenda kuJohannesburg manheru saka ndakuigira zvinhu zvegrosari vana chakalaka overnight kuya muri kureva kuti vaiti ndaenda kuJoburg manheru kureva kuti vabva kuHarare usiku vakauya kuJoburg vakaodha vakadzokera usiku iwowo. Vakanotenga grosari vakadzokera usiku. Mafamba sei zvamakaenda kunorara takanorara nguva dzese? Ndichakuudza zvandofamba nazvo. Saka taiti kana taakunorara pakati peusiku adoneswa pasi pomubhedha unguti kiti udonha pasi tobva tapepuka tose vatafamba kuna vamwe baba vanonamata zvikanzi aiwa vane zvikwambo mai ava saka zvikwambo chacho murume itikazvimakaiva zvomudonesa zvida kubataniwe bva tatotransferya nebasa tikatoenda kugweru bva tatoitawo kutotiza chaiko kusvikana nhasi tikazouya kunoku apoti. Saka zvinhu zvinoitika mufunge vana mudzimba umu vane zvinhu zvakawanda zvinobatika. Now I understand why vanhu vachiti tikati pakanzi paita zvinhu zven'anga kana profita vanhu vanomhanya kuma-inbox quick to judge because tinenge tisingazive zviri kuenda vanhu kana kuti zvava nazvo but now I'm starting to understand kuti vanhu vanenge vane zvimwe zvinhu zvakatovaremera zvava nazvo ndosaka titi tikati utechiseka pane chiti majokisi vanhu vanoda maprofita izvo vanhu vakatakura vane zvava nazvo. Vanhu vakatakura mudzimba umu vane nyoka dzinounza mari. Saka makirimora maitomwa tii yacho ine makirimora yatouya overnight imi musingabvunzi kuti kirimora yabvepi overnight. Ndavigira riri grocery cardbox zvazi ndakuira chikafu ichi vana kirimora chiko ndasingachambotamburi kubva ipapo pandabvunza kuti mafamba neiko zvamakaenda kunorara zvikanzi aiwa ndichakuudza basa rangu randinoita iwe nyarara chete ndichakuudza kana ndakuona kuti une hana kwayo. Saka ine handaiva mwana Sis Melly andisi kuma-20 ndichangoroorwa. Saka kubva iza chaikuva sipo. Saka racho nemiwo mairidawo munhu ndaswera naye nhasi
kuseni undipa chikadhibhokisi kana kuti chibhegi chechichanganibhegi chegrosary uti ndadzoka kujobheki ndatobva kunotenga ndotogamuchira chero ndiri mudu kundoramba unenge wafamba nepaiuka nodi plus watenga pai mashopu akavhariwa kuputira ipapo ameno zvinhu zvinongokuputira ipapo zvokuti unongonzwa rima then unongogamuchira semari vaiti anytime kana uchida mari uinde mumba imomo utore yaunongondiudza chete unotora iyoyo exactly amount. Saka ndakaona makazara mukabhodhi yacho mari dzakasungwa kuratidza kuti no mfunge zvandanzwa zvitoti tataurwa ipapo online ndanzwa kusheka kuti akati zvinhu zvini ndakambobva mazviri kaizvi. Saka anyway ndati ndimbosheyawo kastori kangu ikako. I hope it's helpful. Maita basa vanhu vavhure ndizvo zvetodzidza next time ungangopuwa kusangopuwa kirimora usingazoti kirimora yabvepi ende maita henyu mufunge. Thank you very much sisi maita basa. Okay, all right. Thank you so okay, bye. Okay. Nyaya dzaidze kuda vakirimora idzi nyaya dzekuda kukara idzi chibhegi kwai oiki chibhegi chine kirimora nesipo yekugezesa nesefu unongotakura neraisi mupunga uyu kuseni ovigigwa bhegi maai openers aya kuti mufungisise tihovhu idzi dzoni gare tihovhu vaitoenda paprivate jet kokana aina neprivate jet hapana chakaipa unonotenga pai mashopu anenge akavhagwa mashopu anenge akavhariwa kusouth africa usiku saka unenge anotenga pai saka vari kubreka usiku vari unosvika vonununga pamacherefu imi ameno ei open handizivi regaitifonera vamwe makoza chawandisa pano mupunga uyu mupunga unoparira unopuwa chikwambo kola right try kufonera munhu unopuwa chikwambo please. Hello kola muri sei? Ndiripo. Ini ndinenge ndabatira nyaya pakati asi ndinenge ndiri kunzwisisa kunoenda nyaya yachona. Inini ndakagara nemumwe wababa wangu handinotaura zita. Muroora. But zvaitika nemunin'ina wababa. All right. Baba munini. All right. Patime iyoyo baba wangu washaika saka ndanda kuita grade form and he was rich. Zviya zvokuva extraordinary rich wachona. Saka ndaiti kana ndaivhunduka ndaona nyoka ichita kunge iri kufamba nemadziro ende maroverwa andaizoitwa nanhasi handivaregereri. Ndairohwa zviya zvokurohwa kwete zvokurevesa zvikanzi zvoni une mimba ndikaendeswa kumapregnancy test hapana ndisati ndatombovarekana nemukomana. Vaichinja mota like every year vanotenga mota nyowani ende vairoora kutanga akashaika mukadzi wega wega wavaroora handichatozoti vangani vaichata kusvika ndazotiza ndikanoita house girl. Saka from there nekukura unenge usingazivi kuti izvi zvinoitika wozoti wakuindawo kumapostori chichichi ndo patakanzwa kuti aiwa baba munini vane zvibata-bata. Ndobva ndazobvako ndikanzwa kuti deribhodhi yakutonotenga mukaka paploti pavo. Deribhodhi iri kutoenda kunokama mukaka paploti. So mumwe sisi wangu ndiye akatozondiudza kuti iwe pandinofamba ndinozwa kuti ndobva ndati okay. Saka nyoka endaiona iyaiya ndoya uri kuionerei bhozi ndaiona ndakadini ndakavata yange isiri nyaya yekuti une nhumbu ndonyaya yanguwo chete. Muta zvakawo vanhu vakatakura mafamily umu maita basa nekusheyawo nyaya yenyu vanhu vakutozivawo vanhu votozivawo taurai musha vana bamunini inotoverengwa kunzi iri rich. Mbuya wangu vanga vaya nevakomana 10 havanga vasina mwana womusikana vese vanga vaya nemaprofessions aribo but iye zvine zvapasina kana 1 vasara ivo chete vese vakashayika saka vaifa pagore so ando zvandingangotaura wangu inge vanhu vakaromba kunze kunaimi
maita basa kola Vanhu vanhu vakatoona nyoka dzichifamba madziro ngavasangozvitora lightly kuti nyoka iri kuchifambira madziro ngavazive kuti dzinogona kuda dziri nyoka dzavanhu mudzimba umu. All right, thank you very much Kola. Thanks. Right, miraitone vamwe vakawanda vanhu vari kufona. Mukaona maenda kudzimba dzenyu nyoka dzichifamba madziro kudai musangoti nyoka nje yapindawo nemistake, dzimwe dzinenge dziri nyoka dzavanhu, muzive izvozvo. Manzwa Kola achitaura panapa. Kola, hello. Hello, Sis Melly. Muri sei Kola? Tini nangu Sis Melly handisi Slay Queen but Ngotaurawo nyaya yangu. All right. Ini nyaya dzemushonga idzi inini ndakambonge ndakaroorwa kwandandakaroorwa. Saka vamwe vangu vakanditi hausabude panze muchienda kana kuweti kana kupi munofanira kuitira pai mumba. saka one day ndakazongobudawo ndikati ndekuwetera mubhaketi handizvikwanisi. ndobva ndazongobudawo pandaona chivanze chese chakazara kitsi. Kumusha kwenyu kwamama karogwa imi? Ndakaroorwa vandamhanya vandadzokera pai mumba mangwana vandangorara. Mangwana acho vakamuka vakatsamwa zvika ndakati ine nyaya yekubuda panze usiku. Saka kubva ipapo handinozombopagarawo ndangokreaterwa nyaya kusvika ndatozoenda kunoturwa kumusha kwedu zvika nekuti hanzi handiteereri. Nenyaya yekuti wakabuda usiku ukaona nyoka dziri payadhi ukaona kiti dziri payadhi? Kiti dzakazara mukova wese chivanze chese usiku. But hauna kuzama kuda kana kudza murume kuti ndaona kiti dzakazara chivanze chose? Handina kana kukwanisa kana kutaura, ndakangozonoudza vanhu vekumba kwedu. Mangwana acho makuseni vakangomuka vaine mamudzi. Vakaziva sei kuti wabuda pashe? Ndozvakandinetsawo kuti vakaziva sei kuti ndabuda. Saka ivo vafunga vakatozviziva kuti ndabuda nekuti pamwe zvinhu zvavo zvakavataurira. Nokuti vainyatsokomekedza kuti musafa makabuda panze, mutemo wepano munowetera mumba mozobuda kwachena. Zvokana wabatwa nemanyoka usiku saka wainzoitire mubhaketi? Vaitoti hazvibvumidzwe kuti ubvere wakabuda panze. Kana kuti ndinotora hupfu nekuti kwaive kumusha, ndinotora hupfu mawaigara vanga vasingabvumi, ndivo vaienda kunotora pamba ipapo paisaendwa kuchigayo. Saka zvekubata izvi inini ndinotozvibvuma ichokwadi. Zvakaoma. Inge waita hako Kola. Thank you. Madzidza handitika guys, kana makawanikwa mukai musabuda panze. Please, musabuda panze usiku. Munosangana nezvinhu zvavanhu. Handi muri kunzwa kuti Kola wakasangana nekiti. Handa kuzobvunza Kala kuti dzanga dziri dzerudzi dzakazara yadhi. Saka namawanikwa mukanzi please musabude panze, musabuda panze nekuti mucharambiwa kuchinzi maona zvinhu zvavanhu muyadhi. Hani ini tingoda kuti muvhure maziso, vhurai maziso enyu chete. Nokuti muzogona zvibvunza ndobuda ini, hai ndiri bhondo rokeshe ndobuda zvinondidii hapana, zvozondidii ndobuda kwaichi hapabudiwi pakaita sei. Kola wakaramba, imba yakaparara nokuda kuti akangobuda panze chaipo. Anzi usabuda panze. Saka ndati mungozviona hameno. Ndikaitinzwe vamwe makolazi makoza achawandisa. Miraitone vamwe. Shishe. Ndongoritena makolzi evanhu vanga vachifona vese ndichingorichena big pesa kwandisa. Hello. Chizinaipo ndikuseri vakoma. Muri right? Sorry. Ndiri right zvangu. Ndinongoshare. Aiwa handanandi. Ndinongoshare. Inini ndandine mwishamwari yangu. This is quite a true story. Yandaigara nayo kuno kudaisura. Saka ndobva taplana kuenda kuZimbabwe yanga iri holiday. It was 2002. Taplana kuenda kuZimbabwe saka takanosangana neimwe shamwari yedu yanga ichigara kuZimbabwe yaive neeverything zvakanga zviri bhuru. Ungoziva vanhu vanoitawo kalife kavo kuZimbabwe. So
atiti I would like to invite you kuenda kulunch. Ndozouya ndokupikai mese muri 2 toenda kulunch tomboita chi maold talks kai pataive kuchikoro chichipostika kudzidza tese. Mbava yakazotitora muza 2002 zvimahama zviya zvima 4x4 mapezhero ndopairovaka mapezhero paya. Tapinda muchipezhero mai mwana tabva taendeswa kulunch. So this akagiona ndinayo akambati asi kana you are living pretty muri kumbozvifambisa sei muZimbabwe mune tiri kutambura tiri kwatiri tiri kunze uku inini mugere muri kumbozvifambisa sei. Akapindura mubvunzo kuti zvimwe zvinhu musachive ndozvaakataura musikana uyu. Tikati why kana if you are doing well admire zvaunenge uchiita sei uchiita zvikanzi asi kana zvimwe zvinhu musachive. So ino ndakabva ndangozviti regai tisachive kana munhu akuudze kuti zvimwe zvinhu musachive you just need to let go. Saka pakazoitika kuti musikana uyu wanandinaye ndabva naye kudiaspora akabva azoita another date ramuno zvavanga vadecida kuti vaida kuzopanana kumba kwemusikana uyu. Ndobva aenda kumba kwemusikana uyu wekuZimbabwe uyu. Asvika kumba ikoko akaona zvaakaona kusvika abudirwa pachena nemusikana wekuti ndichakuratidza zvinondipa mari. Saka anzi akanovhurirwa muru akati murume wangu ndiye akanosvitora zvinhu izvi akanovhurirwa rumu yanzi yaive yakazara tuhari ropa everything you can think of. And saka mukadzi uyu aita akapinda murumu imomo aienda anohombera umva apiwa mari kana topiwa anything chanenge achida umva abuda. Saka musikana uyu because anga atopinzwa mazviri hanzi ndakati ndazvitopinda mupazhero muyamuya akabva ndititarisa pamusoro pemotikari pajero hamuzivi pajero mota iyi pindai taura ini hanzi akabva atizvotarisa pamusoro pemotikari paakatarisa pamusoro pemotikari akaona zinyoka riripo zvonzi zvinhu zvandakuratidza motikari akufanira kufa wakazvitaura paunozvitaura ndokuparara. Saka musikana nekuvhunduka kwaakaita akaenda kumba akanoudza vanhu vekumba kwake kuti ndozvandaitwa neshamwari yangu chichi haana kuzombomuka the following day akabva angoshaya. Saka zvinhu zvevanhu zvezvikwambo nevanhu vanodidi zvinoitika. Musikana uyu paakangotaura kuti musikana uyu paakazviziva kuti zvinhu zvake zvataurwa akabva abuda akamboenda kuSouth Africa. Saka vanhu havana kuzombomuona kuZimbabwe but ndofunga akazodzokera when nyaya yambozonyarara iri inini handazombobvira ndakazombomuonawo up to now. Saka zvinhu zvinoitika vanhu vasachive zvinhu zvakadai. So vanhu vanobata zvinhu zvakawanda zvokuti saka ndo contribution yangu iyoyo. Saka musikana yakatozongoenda kunorara nobva atorara haana kutozomuka. Haana kutozomuka akangosvika nekuudza hama dzake vakanga vari kumba kuti ndozvandaitwa kumba kweshamwari yangu but ndavhunduka. Saka nekuvhunduka kwaakaita ikoko nekutya kwese nekubva azotaura zvaakanga aona ndokuparara kwake ikoko haana haana kuzombodzokera kwaaigara kunyika kwaaigara anotozombodzokerera. Akanga yanguva inzi munhu akafira kuZimbabwe aenda kuholide. Zvinonetsa izvi. Saka nyaya dzakadai dzekuromba dziri kuti akuti hatichidzibhiliva. Ndosaka ndambozvitaura ndikati imi mukamboona kuti panapa kwaita muprofita wemara kwaitipei nhamba aiwa vanhu vanoshinya. Vanhu vanenge vachiziva zvinhu zvavakasangana nazvo zviri kutoremawo mukati muupenyu hwavo kuda kuzama kunogadzirisa. But isusu manje isusu maKristu we are quick to judge.
handichika we are quick to judge kuti tibvirei pano izodai vanhu ndo vari kuza hezvo dzakubuda nhasi mutango hezvo sho yatora direction imwe onai kwazvave chinyatsokupicture kuti onai vanhu wai vachimhanya kuti tipowo namba probably vane zvinhu zvavanenge vasawanzototaurei pano vanenge vachida kunobatsigwa ikoko vanenge vachienda ende mukukura imomo mumhuri dzedu idzodzidzi panenge panotova one munhu anenge achishinya mumhuri yega yega kunotova nemunhu one anenge achishinya vamwe havazoda kuzoti kumhuri kune zvakati but each and every one of us tine munhu one watiri kuziva kuti takatokura tichitoudzwa kunzi panhinga apa but because we don't believe isusu like tikechizviti makristu techizviti we don't believe but zvinhu zviri kuitika zvinhu zviri kuitika ende vanhu vari kubata ende vanhu ndavazive ndosaka chinzika Mwari inamata Mwari kana uchiita zvechizezuru ita zvechizezuru zvachona nemazvo kana uchiita zvechipostori ita zvechipostori zvachona nemazvo because ukada kubata kuti nhasi wabata apa zvokwadi vanhu vaMwari ka tiri kuparara munhu stick to what you know vanhu ngatinamatei kana tichinamata kana uchiita zvechizezuru chiita zvechizezuru zvachona wozviita nemazvo hapana mareligions aya kana kuti zvechiwa izvi zviriko handiti ende kuna munhu panotobatsirikana nazvo totozviziva kuti matateguru edu anotichengeta anodini saka chiita nemazvo urega kubata zvakaipa chizviita nemazvo kana uchiita zvechipostori zvachina chizviita nemazvo woita zvechipostori kana chiri chikristu chinamata nemazvokwadi usati nhasi waita dhumbomba woita gurere machechi emareligion ndokuzopedzera vanhu mane zvikwambo zvamusingazoti makazviwana kupi ende usamuvhuma ndizvozvo makubatiswa zvinhu zvekunzi nhingi anorapa chakati kafedha panakaroiwa nekafedha unoza kafedha kehuku kaikai akapiwa kafedha kako achinzi kafedha kehuku unongochikopumapuma so akatoroiwa nako kakatomuigira zvinhu zvakaomararamba make nenyaya yekungotambira zvinhu zvausingazivi piwa zvinhu zvaunopiwa naamai vako vakakubereka ndo vanoziva mibereko dzako kwete mumwe munhu wega waungosangana naye parodhi uchingotambira vanhu ndatidzidzei apa imagine kuti apa onai kuti munhu vavaya viriwe mukaka chaiwo uri wotopinzwa mazviri usingazivi kuti chii mukaka krimora iwoningo chingoti mukaka hausi kutoziva kuti zviri kufamba sei inga zvakaoma gaitinzwewa moto vanoti kudii at least vanhu vari kudzidza gaisi manzwa kola hanzi musangobata musangounyanyora kola hanzi I have a very miraitone this comment chinhu changu chinhu chinobata foni chadonha chinhingi china ndigoni kuchigadzira ini zvino ndakutotambura nekugadzira ningirikiri foni iyi adichadonha chinhu ichi miraitone ndikuverengere comment yanyorwa apa right ndiri kudecline inga one I'm declining right panzi Sis Melly inini I have a very similar story neyamupfumi uyo semusikana uyo I would like to share my story. Let me call back the caller. All right. Kola has kubata phone ari kudecliner right regai tidaire avari kudai kola hello kola Sis Melly muri sei Sis Melly uri sei ndiri right muri ndiri right nyaya dzekuromba dzenyoka idzi Sis Melly ka ndedzechokwadi inini bamini vangu nini murume wangu ane mari ikashanya kumba kwavo vanhu vane zvinhu zvavo but pakurara papa munopiwa mitemo yakawanda achibva kubuda tichiita weti panze kumutwe zvekuti toilet yavo iri panze chinonzi hanzi itire mubhaketi and then mashitsi atinoisirwa ewhite ekuti
kana newe unototya kuti utsanana hwakaita sei but chinhu chakazondinetsa kana uri koko unorota kuzviunosei saka nyaya dzenyoka dziriko Sis Melly vanhu vanobata-bata mishonga vamwe hazvo vane mari dzisinga asi ukazonochirota zvinhu zvinotyisa zvinotyisa zvinhu zvatinoona mukufamba muSis Melly zvakaoma ndisada kusheya hangu nevamwe zvakaoma Kola. Thank you very much. Vane mabusiness here? havana mabusiness. Saka kana masina mabusiness saka mari yacho vanoita mari yei? Exactly. Vanotobvunza havana kana kutengesa madomasi chaiko kana kutengesa chero hembe chaidzo avatengesi chero cheunoti chamuza business chero havana but vari rich but ndakatoona kuti izvi zvine nyoka mukati bhozi kurara iko kuda kurota nyoka. Inga zvakaoma. Thank you very much Kola. Maita basa. Alright Sis Melly maita basa muita basa fani neprogramu yamunoita iyi inobatsira. Thank you Makola. Thank you very much. Alright. Right. Namba dzaValari handidziziva. Handina namba dzaValari. Namba dzaValari handina. Ati ane nyaya yake namba dzaValari ina handina. Ndikutsvaka kutsvaga mana macalls acho auri kupinda awandisa. So handisi kuziva kuti namba yaValari miraitoni. Macalls ari panapa awandisa. Alright, chega itingoti vanoda kufona vafona. Alright. Kola hello. Kola hello. Muri sei? Ndiri right ka. Kuri sei? Kunzwa hangu nyaya dziri kutaurwa nevanhu dzakawanda idzi. Isusu kwatakakurira kumba kwedu baba vangu inini isusu takangokura tisina zvataiziva but taingokura tichingona zvinhu zvakangowanda mumba saka munoziva kana muchingokura munongokura muchingona zvinhu muchingoti hamino zvinhu zvakaita zvimucheka zvakaita kana zvimapfumo asi musingazivi kuti zvii munogona kutozvitambisa muchiita zvemba ngemaumbwe asi singadozivi kuti zvii. Takazoti later on tichikura takusvikawo kuma15 years nobada unorota baba vako chaivo nyakukuzvara uchirara nawo saka nekukura wanga usingamboiti zvekuti unonyengwa kana kuti kuimbwa nechaiko unotoshamishika kuti kunyiti chiri pandiri chisiri pane vamwe vasikana chiri pane vamwe vasikana chisiri pandiri chinosadzisa kuti inini ndidiwewo kana kuti kudii wosvitarisawo pagirazi wotoona kuti zvanditoriwo munhu akatonaka zvekutoti unozosangana nomwana wekudziva kuti haunambonyanyushata but hamini kuti chii chingori pauri waiti uchirota uchirara nababa vako so unenge hautombozoiti shungu kana yekurara nemurume pandakatozowanikwa chaipo chaipo ndakatozosiya first house chaipo ndisina kana shungu murume achiti akatokubata chaipo chaipo unotoita hasha. Saka baba muri kutaura apa tikutaura baba venyu chaivo vakakuzvara biological father. Saka ndo vamairota muchirara navo ivavo. Nekuzofamba manje saka isusu takangokurirawo munoziva pane mamwe machechi ndoda kutaura chokwadi machechi akaita semasava maSDA they don't believe in zvemweya kana kudii of course vanoenda havo vamwe vanongoziva vanozoendawo behind but in the church havazvikurudziri saka munenge makangokura muchingoti hazvibvumidzwi kuchechi kazi makakurirawo kufamily yakadaro hamumbofambi then wazokura wozofamba uchisangana nevamwe vasikana vozokudziva kuti asi iwewe chii chiri kumboitika pauri chii wongofurika wanzi akatimboenda kana kumasowe moenda kana kumasowe kuya kuyantimugona waenda kumasowe ndopona unodzwa kunzi isi hatina kwazva tinokwanisa kukuudza baba vako chakati wazoti ukazoenda manje kuna mudhara kuti mudhara ndo zviri kunzi tiite sei uyai apa munenge madzimba dzichiramba muchingomitiswa muchingosiyiwa muchingoramba wazoti mudhara achifambaiwo nesu mudhara anotaura kuti hapana kana chiri kuitika kana tinaingorwara zvimwe zvirwere zviya zvekuti unoenda kuhospital but hapana chinobatwa kunzi pane chiripo but isazozoti ndiri kurwara
asi voitwa matest ese hapana chinobuda. Nesaona kuzongofamba manje zvakuzoita akazoita mistake ndofunga yekuti akazoda kuroora mumwe mukadzi here, of which inini pana moms vangu manje vava vasina basa nazvo zvese because vaitopindawo chechi yavapinda iyo yanga isingatsvaki zvakawanda. Saka ndakazoroora vamwe mainini manje apa anga achizviita ari ega handiti isusu satani id paakazoroora maini number 2 manje maini number 2 vanoda beti manje ndivo vamukutaura maslay awa manje vakabva vajoinana yakabva yaita partnership yevanhu vanobata mishonga vabata muchonga kudaro isusu takangoramba chingoraramawo munozoita zvongotinenge chingoti wabva pano waenda kusauthi waenda kubotswana sa hapana kana chaunobata chinobuda kana zvinotora kuti mune muchitoshandiswa then kazouya baba vanje vazoroora mumwe mukadzi manje wechi3 manje wechi3 manje ndiye akazouya nemofa yekuti vanga vagutirana jealous nani nenumber 2 pamba hapachaita sei hapachagariki baba vabata futi nenumber 3 yoko vari kubata futi nenumber 2 number 3 vakutirana jealous vakutanga kufumurana manje unoziva kuudzwa kunzi baba vako chaivo ndo vari kubata zvinhu zvakangooma zvakaoma vapenyu kutaura kudai so hatina zvatinokwanisa kuita zvekuti tinonzi endai mumbonofamba kakunobuda mari mukanzwa mukaneta asi zvichiramba ukarwara uchikudza kuti endai munoona endai kwadokta because anenge aziva kuti hapana chamunoita chamunobata ene unoziva kuti hamuna kwamunokwanisa kuzvigadzirisa ende mukangoda kuti mufambe vanenge vachingofona chitohondo zvamafunga saka zvinhu zvakadai zviriko kwete zvekuti tinozviudzwa ndikataura zvakawandisa panapa anobva atozivikanwa because mudhara achitori mupenyu nenyaya yacho iri kutonetsa. Alright, saka mudhara nemari here? Mudhara akaita mari but ndezvinozva mari yake inyanya kubuda munhu zvinhu zvakaita semabuildings. Okay. Tikatotaura panapa iripo asi haizonyanyooneke because muri yake yakurisa yakungodyiwa pano nepano asi udenga iri 1 machinyatsoona zvishuwa iripo saka muri yacho yawandisa vana vakazara vakawandisa hazitombotauri vana vacho havashandi havaroorwi kumushando zvekuti mamiscarriage after the other munanogona kuti kana musikana 1 asina mamiscarriage anosvika 10. Saka imi mamuna uroorwa so ini laki yangu inini I think inini zvikwa zvakazochitika kwandiri ndezvekuti mai vangu vakangoramba vakasimbirirawo pakuita sepakunamata. Saka ndinini ndinotofunga I believe kuti inini kuti ndinge ndiri pano kuti ndinge ndichigara mpaka munamato wamai vangu nekuti vanokutaura kuti aurare usati wanamata chingai kunamata. Unogona asahubati mwana ukampinda ukabata mwana mamacho wamugara basa chero ukaita degree rakaita sei degree hatichatomboshedzeri kuti ichi chinonzi degree because degree harina zvarinobetsera nekuti hapana kwaunoenda kwamuri mimi saka kufamily kwacho kufamily yese akutogara pasi pemapilo pasi pemamattress angoezita not because of situation. Of course situation yezimbabwe yakaoma zvayo vamwe asi vanombomawanawo mabasa chekuitawo nemutakshop chairo asi iwo hauri wani nemutakshop chairo chekuti hanzoshandire munhu chero pafree market chaipo hauri wani. Saka ishuwa kadzinotaura kuti vabereki vanogona kuchekeresa vana saka is true ka? It's very much true. Ukaona uchipa kuti hani vangu zvawasangana nazvo kana wasangana nazvo wega wazviona ivo vane vanje vanobvuma chitenguva vanoona kuti vanhu vese vanotati vakundipandikira vanogona tomboita mamiting ekuti aiwa mudhara ngatomborowa zviya zvamakana mutombonzwa zvamunomboona mumamuvi ekuti munhu mudhara anomborowa zviyazvi notombosvika pasituation yekuti katimborowai mudhara atauri chokwadi but unongozozvona kuti hazvina zvazvinobetsera because utangomirira kungoti tangogadziriswa namwana zvekutanzi kun'anga unobuda mari mukapera pasina chiri kuitika hapana chinobuda ya inga zvakaoma. Thank you very much caller. Taitonetsekana nyaya yekuti baba vanoromba vanogadzira vana vavo here. Tatonzwawo something pano. Saka izvi zvinhu zvinowanikwa zvekuti hanzi vaslay queen vanhu vanenge vachiti hanzi vari kuda mari kana
waka zvinozoita kuti munhu apinde musituation yekuda mari anenge achiona kuti life yangu yagara yakatodi yakatoora kudhara. Saka dzimwe nguva maslay queen havangozopinda nekuda kwesituation. Of course zvaibhibheri rinotaura kuti Mwari dema the love of money is the root of all evil. Ngatimutopererwa nguva ngowani. Inga zvakungoda nyasha dzaMwari. Haya, zvakaoma color gate isapo chise. Maita yenyu color gate ndeva moto vanoti all right. Yo, kwai vabereki vari kubata uku zvokuti munorota vana vabereki vachiningirira vachise kumasoro. Vachiningirira vachirarame vana. Hanzi pane zvinenge zvichitoitika ipo paya. Antimaona. Kubata hezvo muri kuzvinzwa guys, muri kuzvinzwira mozoti kwanzi vanhu vanotwai hakuna zvinhu zvakadaro, muri kunzwa kola achitaura. Kola hello. Hi, Sis Melly. Morisei kola. Ndiri right, Morisei. Ndiri right. Great, ndangotara nyaya Isau mupfumira uyu. Okay, Isau, all right. Just kungopa some insight. Diana Peter House Girls. Kui? Kunonzi kui? Peter House Girls. Peter House Girls, all right. Yes, and Said ni mwana wake. Said ni mwana wake, and msikana huyu she was just they had a lot of money. Wangane Maria Kawanda. Takatere. Hello? Takatere. Okay. So I'm saying Wangane Maria Kawanda. Hello? Yes, tiri kunzwa. Okay. But ingotry kuwedzera volume mbijana. Koko kuside kwenyu. Okay. So andingotara kuti vangane mari yakawanda ingasingatozwisike, and it's like right aitoenda ku vaenda ku UK for the weekend. Oh. And even grocery nari kuchikoro Peter House wasn't the kind of school yekuti unouya negrocery rakawanda. Meals ku dining hall vai provide zviri sufficient. Take to grocery renda naro kuchikoro was like chips nemamarshmallows ekungoti uri kuenda hako nawo, but otherwise chanchiri chikoro chete chekuti unounza mazi grocery yakawanda, but you'd find kuti mwana wake aiuya nemazi grocery and aitotenga shamwari nemagrocery iwayo. And what's actually interesting is now ndakufunga back, because I got in stream I get it below inini, but ndaida kutamba naye a lot, but vabereki vedu vaingogara vakangoramba, but handisingazwisise why vairamba. But maybe now it's making sense kuti pane zvavaitoziva those days. Saka chikoro chinonzi Peter House Girls ai. Yes. Okay. Ndaifunga kuti Peter House Boys ai chete, ndasandoziva kuti kune chinonzi Peter House Girls ai. Okay. Yes, but yeah. Saka vaitokuremerai, vairema pachikoro, vakorinde pachikoro. Zvachitori excessive zvekuti chikoro chacho chagara chine vanhu vane mari, but iye akatouya ari like but they are serious. But handiti time yacho vaive nemabhazi here? Mari? Time yacho handiti vaive nemabhazi? Saka pamwe kudai yabva kumabhazi ka? Obviously, amena pamwe ndokwaenda. Zvakutanga kumeka sense even vabereki vedu vanga vasingatombotekuzwa nazvo. Kuda kunotamba naye vanga vasingadi mwana wacho. So I feel like pane zvavaitoziva. Yo. Maita basa kola pane munhu kola wandoda kuzama kuunza panapa. Handisi kuona namba yake. Ndikutrai kutsvaga namba yake. Pane kola, I think let's take aite last kola wedu chimirira 8 zacho. Ndamupa namba pa inbox pamkirapo. Handichizivi Peter House sure, handichizivi ini. Right one. Pane vasenda voice note avari kuti je vasenda voice note. Sis Melly maswera
haisiyeni ngekiri vari kutobvunza kuti kuona live patv. Alright, regai timbomirira kola, gaitimirire kola andapa nhamba kuti afone. Pane kola andapa nhamba taroda kutaura nyaya yake apa. Pane uyo ari kufona apa pandisoti ari kufona pafoni yandiri kushandisa ise. Pane wandapa nhamba right now. Right, ndiyero but haisiriyo. Kola, hello. Kola, hello. Hello, Sis Melly. Muri right here, Kola. Zvamunenge munosanda kunge muri Slay Queen. Okay. Inini ndakakura baba vangu inini vaive vakaromba. Saka kutsanangurwa kwatakaitwa namai vachiti kutanga kwavakaita kurombaka vaida kuita mabhizinesi emashops. Ndobva vati kuna mai vangu inini ngatiitei zvemushonga. Saka hanzi namai vangu takaramba. Mai vangu vakaramba. Baba varora mwe mukadzi wechitu. Varora mwe mukadzi wechitu vawirirana kuita zvemushonga izvi. Saka isusu kuzokura kwedu kwatakaita mai vakanetsana nababa. Because mai pavakaramba baba wakabva watichienda kumusha kwako. Wakatora mai nini mai bva waenda kumusha kwavo takanga tichiri edu vadiki but tatakuzivawo. Saka takasara tigara namai nini. Zvinhu zvaingoitika so tigara namai ninika zvaive zvakaoma. Taiti manheru tainzi musabude nemoto panze manheru. Nababa venyu? Rimwe dhei ndobva tasara tega ndobva tabuda nemoto panze. Takasangana nenyoka panze papo tabuda nemoto. But yakangodisappear hatina kuzomboona kuti yakafamba sei. Iyo moto? Aiwa, nyoka. Takasangana nenyoka nemoto panze. Usiku kumusha? Kumusha. Asi zvokuti nyoka uyo yakangodisappear because mamuri kumusha murima hakuna magesi. Zvokubuda nemoto light panze uchiona mwenje zvezvi unongochiona akatoona kuti nyoka iyi but mafambiro yakaita hatinozomboiona. Saka nekugara taienda kumaprofita taimbotiza tienda kumusha kwamama tichienda kumaprofita tichiudzwa nyaya idzodzo dzokunzi baba venyu vakaromba. Ndo zviri kuita kunzi musabude nemoto nemhiko dzimwe dzataingopiwawo. Asi Mikola ngatimbotidzikei nenyaya yenyu. Imi semuchiti baba venyu vaive vakatirombei. Imi moziva kuti izvo zvindogona kuti takagara kudai so. Munoziva kuti kana kunopisa nyoka dzinongofamba. Even mutown even kumusha. Izvozvi right now ndobva ndangobuda hangu panze apa ndosangana nenyoka iri kutobva kunext door ichifamba ichiinda. Ndoti yatumigwa nepanext door kana yatumigwa nevavengi vanondivenga mahaters angu. Okay, Sis Melly, regedza nimbodzike nenyaya. Dzikai. Kuti hayi ndokuti shuwa hatingawisisi. Saka zvadaro kumba uku pane n'anga yaiuya pagore pega pega. But n'anga iyi akanga ari munhu weukama, hama yababa. Aita akauya ane mazondo aigwadzisa muhari for 3 days. Day and night zvinhu zvezvitigwadya. Taipiwa inenge muto wacho after 3 days tichinzinwai. Saka takazoenda kunoudza mama abva watiti kana mapiwa imimi munorasa vasingaoni. Saka takapota taakudaro tichiti n'anga iye ikauya torasa vasingazvione mainini kana kuti baba. Tichigara tichingoudzwa nyaya idzi dzeurombwa hwababa. Baba vakatombosvika pakuzonamata chechi yatainamata yepostori. Vaiudzwa kuchechi kunzi vareurure mishonga yavo. But vairamba kuti nini handinombobvira ndakaromba. Saka ini sometimes ndakazosvika pakuda kuzombobhilivha kuti baba zveshuwa havana kuromba. Dai zviri zvokuti vakaromba dai vaburitsa mishonga yavo nekudziwa kwavanoita kuchechi. Vakazosvika pakungosiya zvekuenda kuchechi zvezvi. Saka isu kuchechi ndobva tangonziwo vakatadza kutaura mishonga yavo
iko zvinezvi vakufa because mishonga yavo yakudaropa kuti because mabusiness avo angadzika zvisingaiti hapana kana chakanga chisasafamba. Baba vangu vakanga vane 6 mashops vakanga vasarwa ne2 mashops mamwe sabroka. Ko baba venyu vasati vaita mashops imimi vaita sinezvei, vairima, vaishanda, vaidi? Hanzi zvekungoitawo zvetumatakishop tumashops itoto. Saka makasvora kuti baba vakakwanisa kusevha vakavhura shopu imwe ikavhura imwe shopu imwe ikavhura shopu kana kuti aiwa Sis Melly apa kuti mashops avo vazoyavhureka vakagara pasi vakataura namai kuti zvinhu zvavo zviite pane kwavaenda kwokuti varombe vakatsanangurirwa marombero avaida kuita. Mai vangu inini ndopavakaramba kuti inini zvemishonga kwete ndokutanga kupedzana kwavakaita nababa. Okay. Alright. Tafamba tichiudzwa nyaya yeurombo hwababa vachiramba kuburitsa kuchechi ndobva wasiya kunamata. Baba vangu vakazofa last year. Vanomborwara vakangoerekana vadona. Saka vafa kudaro takaenda kushopu yavaigara. Baba vangu vakapedzisira kugara vega but vangu vane vakadzi 2 vasawirirana nevakadzi vavo vese. Vafa kudaro takazoenda kushopu tikaona zvinhu zvavo zvese zvavaishandisa pamishonga yavo. Handizivi kana ndiziva zvinhu zvinoshandiswa nevane mishonga like anonzi makano, machira, chichi. Okay. Maitore zvakawandisa ndopandakazototanga inini kubhilivha kuti baba vakaita sezvisho vanga vakaromba. Hapana chataita muupenyu hwedu Sis Melly, kwese kwavaifamba uchingonzwa nzi ndi baba wako. Kuroorwa vakana basa chairo hapana chataita but kubva last year kusvika iko zvinezvi ndikutomboshandawo at least chinotionekerereiwo muupenyu hwangu. Ende ndakatotarisira iko zvinezvi ndane 29 years. Next year nditotarisira kuroorwa. Saka mumashure meso muzvinhu zvataisabhilivha inini hangu handandisasazvibhilivha but nekuzoona zvinhu zvakaitika after kufa kwavakaita. Saka vafa kudaro vanga vane pfuti yavanga vainayo baba. Pfuti vakaisira munin'ina wavo. Pavakafa pakugovewa zvinhu zvavo pfuti vakauya kunoisira mai. Iko zvino mai vari kutaura kuti handisi kukwanisa kurara mumba kwese kwavangoenda vakangonzi haisi pfuti yamakapiwa inyoka cheche inondobuda usiku ichifamba. Ko ngavatoreka pfuti iyi varashe? Handisi kuita kuti ingoraswe, iri kunzi rida unodzoserwa. Saka izvozvi vanhu vari muprocess yekuti tiende kunodzoserwa bamunini vai. Kubowo bamunini vanga vatozviziva kuti pfuti iyi inyoka ndokubva vati regai ndonosiyirawo mai guru. Vanga vari muconnection imwe chete nababa. Uku kuda kutoya kosiya zvirombwa zvavo. Alright. Saka izvozvi iri kuda kutodzoserwa pfuti. Ipfuti rudzii? Pfuti chaiyo pfuti Sis Melly. Kadiki kana kuti mapfuti dzakareba idzi hombe dzakareba, hombe dziya. KuZimbabwe? Ine license zvino pfuti iyoyo? Yakauya pfuti vanhu ndakatovati nini unoidiko pfuti mari kungoti vadzokere nayo. Saka zvezvo kungoti unongochingotauраwo vanhu vanongokutorawo zvinhu zviri ngoriwo simple ngokuti zvinhu zvedu ngazviuye. But nhasi mukufamba vari kudzionza haisi pfuti. Kana mapepa zepfuti yakaba chaiyo akatariswa iri kuonekwa isiriyo futi. Hold on. Wati pfuti iyi ine mapepa, inzwa nemapepa. Asi pfuti yavanayo vane yaive nemapepa. Iyi yavepo iyi. Iyi yavepo iyi. Yakasiyana nemapepa atakaona isusu kushopu. Okay. Alright. Saka ipapo ndopakutonetsa vanhu vari kumbofunga kuti vaenda unoisarenda kumapurisa. Zvimwe tikumbofunga kuti tikangonoisarenda tisina kumbonobatsirwa kumaprofita haizvo hazvizotidzokere here. Saka vanhu vangomirira kuti pamwe tikaona maprofita ekuti tiende kumbonoisarenda kuna bamunini vaitiona kuti vanoibvuma here. Ndoiko zvinenge zvipamirira nyaya iyi.
musakafa but still zvinhu zvake zvichiri kutambudza chiri kunetsa regaiti kuda ende waiti takutoziva kuti izvozvi kana tine dzimwe pfuti dzinenge dzakareba dziri mudzimba umu kugara munhu wakatarisira kuti inogona kusava iri pfuti mai mwana inenge iri chingonifananidzo wepfuti but isiri pfuti mai mwana usiku ichita nyoka iwe chingoti haa pane pfuti yakauyiwa nayo iri apo kwakutongwarira uko zvinhu zvekuromberwa zvakawanda Sis Melly kana usina kukura mazviri munhu haumbozvibhilivhe mufunge isange sena handina chandakabata muupenyu hwangu kana hwani since baba vaivepo fakwaaita ndikuzoshandirwa ndikutomboona kutambanuka kwazviri kuita ndasandarwoita kana musha but ndikutoonavo nzira dzekutongofikawo nekufa kwavakaita nekushandirwa nekurasarasa zvakaoma thank you very much kola nekushaya nyaya yenyu thank you maita basa right mazvinzwa guys futi mudzimba umu dzekureba idzi musangoti futi dzamaona semoti dzimwe moti dzimwe ifuti dzimwe futi dzinenge dzine chirevo dzimwe futi dzinochinja usiku dzichita nyoka samungwarire ipapo indingoti vhurai maziso vana kutaura nyaya dzavo pano memuchimona rakareba rakamira pa rakati pfezi pfuti riya muchitazi 47 anase anakunda repfuti riri apa iri zipfuti izvo zipfuti eya apa usiku zipfuti riya rinenge richidi richizvokonyoka zvaro nese nyoka usiku richibuda namadziro richinda imuchingoti kwai zvinhu zvacho vasikana unosekana mose rugare zvakaoma asikana vedu ve nyaya idzika chokwadisa kaurombo unoende pakasiyana zvino kana vakatora pfuti iyoyo naimi vakanodzosera pfuti iya kuna pamunini vaya vachaibvuma vamunini vaya vanobvuma kuti ifuti iyo iya ifuti iyo vanobvuma futi iyoyo vachiziva kuti futi yavo idzodzi nyoka kuda hausi zvavari muroi otherwise hakuna mumwe munhu angatodi angachiita basa rekubvuma futi iyoyo because chinodai ndiri ndokana futika ini futi ndodzifarira futi ndinodzida handitika senge kuno kwatagara kuno futi kuno unotongaomeka shuwa kuti munadzo 2 mumba 2 3 but zvinokana dzoreba kudai dzidzi dzema AK47 dzekuti kwai munodai plus mapepa agozosiyana sei kola uri right ishuwa inyoka ko mapepa asiyana sei mapepa azosiyana sei saka kola ari right inyoka iyoyo chete mapepa anofanira kufananaka mapepa anofanira kutofanana nekuzosiyana papi baba vakava nenyoka yavo iyi hazvina kumira mushi right gai ndotinzwa gai ntsvake nhamba dzavaladzi ari kuti aisa akuningirikiri ndamupa nhamba dzangu I don't know why asiri kufona ndamupa nhamba nenditati ndamupa nhamba asi valara hana kuisa kodi try kutsvaga valara ndisi kumira indite zvokumutsvaga paningapa gende zvokumutsvaka paningirikiri pamessenger that's the only way valari valara handisi kukuona ini uri papi kwewe valara hapana pandiri kuona pauri ini uri papi kwei namba iri kungofona pa regai ndisevhe pana pationi iri kungofona pa kuti ndiani 081 524 4678 tinzoti ndiani kwa You have does not exist. The number you have dialed does not exist. Number iri kundifonera apa pandiri kuifona pari kuti does not exist one. Valari uri kundifonera panhingikiri 0049 andina namba yake kuti ndiyo namba iyi miraitoni ina 081 but iyi namba yari kuni
Right on. Kodi kwa inonzi chi? 0049. Right on. All right. Caller hello. Caller hello. Caller hello. Mapedza here kufraya mamatiza pana pamukati siya tiri hengi ngiti imi muri kudzoka nenyaya yenyu mamatiza. Kola vanga vadzoka vaiva mbuya pekutanga inini handisi kuziva inini namba yamuri kutaura iyi. Iyi namba ndizivi kuti ndeipi. Mati 0029 0049 49 81 5 2 4 4 6 7 8. Ameno kana iriyo. Let me try to save it one. Right one. Number is kubuda. Number I see you and this kuziva tichi. 0049 ndatry kuisave number yoyo haisi kubuda. Haisi kubuda. Ndamupa number iye, ndamupa number. Ndaisa code haisi kubuda. Haisi kubuda. Tingato vangawambo tichindi vakadzoka rega toto yakufonera ivo tinzwe. Kola daira iPhone. Kola maningi vakasenga nyaya chaiche. Vakasenga nyaya because vandivaiva mbuya vakati ndichadzoka maneri njambonofraya. Vadzoka vakafona vaka. Kola hello. Hello. Kwa iri pasi kama je wewe koko. Wawedzera. Atisi kukunzwa? Wapedza kubika but enough volume yako iri pasi sho kwiza volume tinzi kwenyaya yacho. Kwiza volume chimbo try kutaura tinzwe. Nyaya yako yakamira sei? Zvishoma zviri nani kata ndeupi isiye ipapo hatisi kukunzwa kola kana uri very pasi chai kola hello. Diri right kola muri sei? Ndina nangu ndaida kupinda vana majini yanoda contain amai vanhu vanokupa contain azvinabasa nepolisi. Polisi inotoda contain kuna amai vakabereka mwana vakatakura 9 months. Hazvishandi mashandiro ewayo. Vanoda contain kana amai vasiri vapenyu vanoda contain from varambuya varikuchengeta mwana. Saka makesi yasadend nezisa dzagai kuti mwana vaite DNA panodiwa contain yamai. Kola hawana hati vangochitaura vangochivakomenda mai emergency vangochitaura mwana amai vemwana todiwa kuti vasaine contain yavo. Saka zvekutaurwa nakola kuti vada kuti zvese zviitwe mwana wavo aripo zviri right. Alright kola. Regai ndita amino ndevekumi kwavakamboenda kunotorwa madna amai vasina kupa contain. Mwana haasati asvika over 18 years. Mwana achiri still a minor. Amai vanotodiwa. Koti inotoenda chero vaenda koti ndoda contain yamai. Amai vakatakura 9 months. Ndovanotosaina kuti ndabvuma kuti chakati. Ende kola haasi kuramba kuti vanoita madna. But aka kuti zvese zviitwe
maraiti ekuti ataurire because chizimadza ndiye akaona nhombe ichirwadza nezvese ari kuita zvese ari kukomplaya haana kuramba madna saka kona vasataure zvizvo ngavangoteerera nyaya macheresera unoenda kupolisi ipi amai havana kuramba panopinda polisi ndepekuti amai varamba ende hazvitopinde polisi zvinoenda kukoti koti ndo inozopa permission mapurisa voenda kuita zvese. All right, thank you very much caller. Maita basa zvenyu caller. Thank you. Thank you. Ini vanhu muri kuseka chicha muri kuseka chi aminyare munoseka ikona kuna kuchara zvitori renyu ari kupawo contribution yake panyaya nezuro imi muri kuseka munhu ari kupa contribution yake panyaya yazuro imi muri kuseka musadaro guys munoseke muri kuseke munhu ari kutozvipira contribution yake panyaya yakadi yakatika nezuro saka ichitotongoteerera nyaya yakakuti hatingazovaanhingiriri. I think iri kuplaya kuyoutube vari kuplaya kuyoutube I think vari kuplaya kuyoutube saka vari kufunga kuti zvinhu zviri kuitika anomaona. I think vari kuplaya kuyoutube vari kunga zvinhu zviri kuitika. Anyway chanoitawo malive kuyoutube. Alright, miraitiona kola hello Hello, Sis Melly. Muri sei kola? Ndiri right. Inini ndine 2 cents dzangu dzandira kushare panyaya yekuromba. Alright. Inini hangu ndiri mufesi ndangoona madzimai chete ndo anga achipa contribution yavo. Saka ndati regai ndipewo contribution yangu. Inini ndaisenza kuharara nditika. Ndobva ndasangana this guy wandakatanga kungowira naye because taisenza makambani ari next to each other. Ndichishanda akandiintroducewo kuno mumwe munhu. Munhu ataingowadaidza kuti chiti sekuru because anga ari munhu wechikuru. Akaipomurespekta kuti sekuru. So pakufamba sekuru akazonditi uya umboshanya kumba kwangu sekuru aigara kuMaple. Ini ndaigara kuReside. Then ndobva taenda kumba kwavo kwanga kune pati yanga iri kumba kwavo. Taenda kumba kuya vamwe ndobva vati kuenda kumba ini ndandisina motikari ipapo ndandisingadrive. Ndadaro sekuru ndobva nditi pane kuti uchidi uchienda kunotsvaga makombi yezvino ekuti uchinosvika mutauni wozobva mutauni uenda kuBreseda zvichaiti iwewe neshamwari yako chingorarai kunoko. Then ndobva ndati regai tirare paya takurara ndokubva sekuru anditi inini panapa ndiri chandoda ngokuudzai. Ndine rumu yangu irapa rumu iyi haipindwe. Ende futi kana muchida kubika hamufaniri kurasira hupfu pastofu no matter what hupfu pari kudonhera pastofu. Yowe yowe nai Jesu chawabata chiri chekudya hachifaniri kudonhera pasi. So inini hana yangu yakangotanga kungorova pavakangotaura izvo ndikashaya kuti chii chiri kuitika. So zvakabva zvaitika kuti shamwari yangu akareceiva ecall achinzi amai vake vaadmit kuParenyato hospital. Ndobva akumbira motikari yasekuru aya kuti aende naye. Sekuru avanga ane mari noti mari yekutamba because sekuru ava vakati kuti vakambochata vakachata vakaita muchato vakaita 1 week uchipembererwa muHararo. Then zvadaro paya sekuru ndobva vapa mukomana yamotikari kwezi vanga ane motikari 4 pamba pavo ndobva vati atora motikari yangu imwe uende nayo but pajere yangu haibatwi. Mashoko vakataura. So mufesi akabva amhanya kuParenyato kunona mama wake vaadmitwa. Ndobva anonoka kudzoka because akanzi unofanira kudzoka panapa in 3 hours. Apa dzadzatiwa kuma around 11 manheru. Mufesi ndobva ati sekuru ande kuti ndidzoke ikoko zvino handisi kwanisa kwezi hakuna umwe munhu ana mama kuno kuhospital ndandofunga kuti nditorara kuno kuhospital ndichiona kuti situation yamama yakamira sei. Sekuru aya ndobva vatanga kupenga
vachiti handina motikari yangu inorara kunze kwegeti and hazvitoiti kuti motikari iyo irare kunze kwegeti. Ndobva vatodhiraivha vakati ndikuya ikoko kuzokutora, ndokwanisa kutonotora maid wokune imwe imba yangu kwezamba neimwe imba kuakedhiya. Ndokwanisa kutonotora maid wokune imba yangu yekuakedhiya auya azorara next namama wako. Then ndobva vatoenda vakanotora maid yayo vakamusiya kuhospital. Ndobva tiri kumusosiya dhiraivha waitera mumashure mangu, motikari yangu inonorara mugedhi mangu. Then zvadaro paya kumba ndobva taudza kuti manheru kana chibuda chienda kutoilet haufaniri kulighta light. Unofanira kungofamba wotoziva kuti direction yebathroom kuti iyi unopinda mubathroom. Then ndobva tarara paya. Then kuma around 2 AM mufesa wangu akamuka achienda kutoilet. Ndobva abatidza light achipinda mubathroom. Paakabatidza light akaona mubathroom mune nyoka dzaisvika kuma10 dzakamoneredzana dzakagara pamusoro petoilet seat. Then ndobva adzoka murumu ndobva anditi izvoni shamwari panapa let's just find a way yekuti tibude but papasina a way yekuti tibude mumba because sekuru vakakiya madhoo avo vaibvisa key votorara nayo pasi pepilo. Then mangwana makusenta kangomuka chiti toda kumhanyira kuenda kubasa. We just received my messages yekuti tinofanira kuuya kubasa although yanga iri Sunday. Ndobva vangoti okay zviri bo. Then tabuda paya. He actually called me vakandibvunza kati shamwari yako akaona chiini zuva. Okay. Saka indangoti hapana chandakaona even kuti akabuda muroom atakarara nesu street handitombozivi because ndandakarara ndandiri flat. Saka ndina chandatomboziva kuti pane chaakaona here. Zvapera kudaro ndakabva vakabva vazondidaidza futi ndiri ndege vakati uya kumba kwako but indandakutya ndikatry kupa ma-excuses chichi. Vakatozoita zvokuuya kubasa kwandaisenza vakamira pagedhi achinditaima ndipedze basa. Ndobva vanditora vakati hande kumba. Apa sekuru ndaivaziva ari munhu asinganyidoro. Inini hangu ndaimwadura zvekudiridzira. But patatiri kumba kwacho doro rainzi ari biru wakatarisa. Ende taimwa red wine. But pandaitarisa red wine yayaka yanga isina taste yered wine yandinoziva. Yanga ine taste ani makambodya inonzi chi ropa rembu dzikandire mombe zviya zvinobikwa kumusha zvezvo zvosanganiswa nezvimatumbu nechichichi. Saka that was the taste yanga ine red wine yacho. Ende wanga usinganzi kuti uri kudhakwa but waingotanga kunza mudumbu senge muri kurwadza. Then ndobva ndaenda kutoilet. Pandaenda kutoilet payo ndakatanga kuchaya but kuchaya kwandaita ndaitoburitsa ropa riri ropa raitobuda muviri mangu. Ndobva ndangoti sekuru ndasiya ndaisa washeni paline kumba handina kubvisa. Saka ndoda kuenda kumba because kumba kwedu hakuna drawer. Ndakatongonyepera ngati kumba kwangu hakuna drawer kunongoti nefenzi hembe dzangu dzokwanisa kubiwa zisipo. Ndio excuse yavakandipa. Ndobva vangonditi okay pinda mubedroom mangu utarise paside nebed pane cupboard iripo utore $100 imomo. Ndio vanokwisa taxi kuenda kumba. It's okay sekuru handinachi mari yendandinayo don't worry about that. Mari ndinayo yetaxi yekuti ndiende kumba. Chinopinda mukombi ndakuti ndibhadhare mukombi ende ndaitori neshuwa yekuti ndanga ndine $10 ndinayo mumomo mangu. Ndichigara mukombi ndakaona mari iyo isimo. Ndobva ndatodzika kombi pandikangoona kuti mari haimo. Ndobva ndavafonera kuti sekuru I think ndadropa mari yangu kumba kweimba sofa kana kuti pandandakagara I think ndadropa mari. Ndobva ndakudza kuti tora mari mukabhoni mangu iwe ukaita naro. Ndakakudzai kudhara kuti zvinoitika mumba mangu ndini ndinokudzai ma-instructions. Ndobva ndatomira pandandiri ndobva vativa nemotikari ndobva vandipa $100 iya. But $100 ika
itori nemaki yakanyorwa kumashure nepeni. Unongoziva zvokuti vanhu vanombofarisa vachinyora pamari chichichi. But iyi ndiyo mari yange yakanyorwa kunzi I got you. Saka imi makati mapiwa $100 vainda mukasara mukapenengura mari muchinyatsoda kuona kuti zviri kufamba sei. Pandakapiwa $100 ka pandakangoiburisa ndichida kubhadhara mari iyeyi ndipo pandakaona kuti kumashure kwakanyorwa nebhilo nepeni yeblack. Ndobva ndangobhadharawo mari yandikapiwa chenji yangu ndikaenda kumba. But pandakasvika kumba ndakaona hembe dzangu dzisipo paline. Ndasvika kumba ndikaona hembe dzisipo paline. Ndobva vatondibvunza sekuru vakatondifonera kwezi ndakaisira message nditi ndicho pagate ndobva ndaisira message ndikati ndasvika kumba ndiri safe chichichi. Ndobva vatonditi hembe dzako wadzana dziripo here dzangu wachimhanyira. Ndikati sekuru mire nditarise because ndichiri pagate. Handisati ndaona hembe kumashure because imba yandaigara yanga iri cottage yanga iri kumashure kwemain house. Ndobva ndatosvika sekuru hembe dzangu hapana paline. Akanzi rega ndiuye ikoko. Ndobva vatodhiraivha vakatouya kumba kwangu. Ndobva vatoti let's make a police report. Tongodzaona landlord ndozvaitika ndabirwa hembe paline chichichichi. Vana landlord vakati but asura tiri pano the whole day takatogara panze. Hapana kana munhu ambopinda because vaiti vakagara panze vanenge vakatarisa nepane washing line. But chakandishamisa mangwana acho ndakatoenda kuchechi kuyouth fellowship. Ndaenda kuyouth fellowship ndakaona the exact tie yangu yandandashaya paline nesheti yangu exactly yandandashaya paline ndakaona yakapfekwa nasekuru wangu. Apa kumba kwangu wandaigara kavanga vasina kuzipa ndakatova pamadirections inini kuti fambai makadai muye kuplayside. But ndakashamisika kuti ndaenda kuyouth fellowship ndakaona vakapfeka the exact tie yangu because tie yangu yanga yakapiswa neaini kumashuro. Ivo vakagarawo zvakaipa ndikanyatsokuona kuti iyi tie yangu chaicho yandakashaya nezuro pawashing line. Then the second scenario yandinoda kutaura nezvevanhu vakaromba. Ndina mbuya vangu inini kunoberekwa amai vangu. Sekuru vangu vanga ane madzimai 4. Mudzimai wokupedzisira taiti tikashanya kumba kwasekuru taiudzwa kuti manheru after 10 haubatidzi light mumba. So isu tikanzozvevana kuti tinenge tabva kutauni chichichi ukangonzewo ukagonzo ukafamba unototi ukwenye mechitisa kuti ubatidze light. Saka zvakaitika kuti sister yangu akabatidza light. Hold on caller. Ndikuda kusekeswa nevasikana vari mucomment section ava vasikana ava vari mucomment section anzi gadzirai kumeso kwenyu kuti havana shani neumwoyo takuda kutora mascreenshot vakomana macomments aenda maona ndoziziva kuti mascreenshot munotora kudhara matora kare mukatoindisa komheno kupikwa maindisa kumagurupu enyuko tozviziva kudhara vedu regai ndiseke imi mudondidikwa saka ingotorai chero ndakafinyama ingotorai kono zvandiri ndokugadzirisa chiko asikana ingotorai screenshot imi ndisiyei zvangu chero ndikagadzirisa still munongotora chero ndakadii munongotora saka chero ndikadii munongononditora saka ndidii saka regai mungotorai muchanetei muchazorora imi ndisiyei ende rembere nyaya zvadzirobva vaita sei ndikuona pacomment section panomabvunza kuti izvoni kwesekuru kuyouth fellowship vaitsvagei. Sekuru ndovanga vari mukuru wekumayouth ndovanga vari mukuru vanga vapiwa chinzvimbo chokutungamirira mayouth kuchechi. chechi dzemweya idzi kana kuti chechi dzimwe idzi aiwa haisi yemwe handidi hangu kutaura because ndikatotaura vanobva vaziva saka zvinoreva kuti machechizi ese zvawo hazvina basa kuti ndedzemweya idzidzi kana ndedzechii dzine vanhu vakaromba hakuna iri perfect. Sisineli mumachechi makatakura hatidi kumbonyepa mumachechi makatakura ivo vanoti mwari ava ndinokudza ichokwadi vanhu vakatakura ivava sure vanhu vakatakura hatidi kumbonyepa. Alright chirega ndipedzise nyaya yokupedzisira yambuya wangu wokumusha. Saka kwasekuru kwangu nevakadzi 4 kune vakadzi
before kudaro mukadzi wekupedzisira isi tichikura taingodza kuti mbuya vanoroya but tatisingazvizivi kuti vanoroya sei but takati shako yataenda kunoshanya hanzvadzi yangu akabatidza light mausiku akaona ruoko charobert usingaoni bhodhi yemunhu akaona ruoko chiri chiruoko ndingafirapo ruoko kuka kuchingotamba kudai chiruoko chacho chesimeli chiruoko chacho chemwana wechirungu muchechi chikidzima light ndipo akabva ascreama zvokutoti vanhu vese vanga vari pamushaka vakatomuka kuzoona akabva ofenda after like 4 hours ndo pakusanangurira vanhu kuti ndo zvaitika but kunze kwangu kwatoedza makuseni acho mudhara wangu namoms ndobva toti ngatipekei mabhegi edu tiende ndobva tatobva kumba kwasekuru tikaenda tikadzokera kuharare. Saka kwandiri kumusha kwenyu kune magetsi? Kumusha ipapo kwangosati kwaane magetsi. Saka ruoko rwaidzima light ripi? Akabatidza malaiti eparafina aya. Oh, okay, all right. Malaiti eparafina saka akakwenya mechisa atinobatidza light eparafina. Ndobva ngona chiruoko chemwana wechirungu chichitodzima light so. Ndamva zvakaoma. Saka pana sekuru vave $100 vavai. After maisa $100 kuna taxi driver svika akatora kuseri yanga akanyika kunzi I got you. Hapana zvakazomboitika kana kwamuri? Zviripo hazvo zvimwe zvakazongoitika kusvika ndatozokungofambawo kuchechi dzemweya ndikaudziwa kuti zvamakaona kumba kwamakaenda ndo zvinhu zviri kukuaffecta because even kubasa chaiwo kubasa kwandaisenza ndaenda ngogara ndakupomerwa kuti mhosva kusvika ndatozosiya basa iroro izvozvo ndoti munhu andikutana ishamwari yavandotana antorimo mucomment section umu ari kutozviziva ndaitotaura naye nchiti ndinoda kutaura nyaya yekwasekuru antorimo mucomment section ari kutozviona. Ya inga zvakaoma naimi. Because ndiye atomboda kufona first shamwari yangu yeye atomboda kufona first ndobva ndamuti regai ndifone because ndama kukufonera but phone nyanga I think yanga ine makoza akawandisa but mamuchiri pane namba yamamutomboedzera pa muchiti 0049 muchisa 84 kumberi. It's a South African number, but right now iri kuZimbabwe number iyo. That's why yanga isiri kupinda mukaifona imimi. Okay, all right. Ndosaka yanga isiri kupinda. Okay, all right. Ndiye shamwari yanga akaitofuna because izvozvo takatogara tese kuti abuda arotaura nemunhu pagedhe ka ati achitotrai kukufonera tiri tese kuti munzwewo masaidhi edu tiri tuye zvatakasangana nazvo nevanhu vakaromba ivava. Zvo? Asi kana makazinonamatiriwa yenyu zvikapera zviri nani? Kubva ipapo ino ndakabva ndangobhlokawo sekuru waye kuchechi ndakabva ndati handitauri navo ndaitongotsika ndotongotiza vakazoti hani ndaitongotsika ndotiza ndoenda ndonotaurawo nevamwe vanhu ndikati zvasekuru handidi chiri kumba kwavo handitsike. Ati muzukuru kauya noinda kakwasekuru? Iya mhino kana achienda apa ngoti iye zvino vakugara mumatauni akasiyana plus sekuru ava ndakatozonzwa kuti vakabhuroka even mabusiness avanga vane zvikoro vanga vane mafamu vanga vane mashopu zvese hazvichashandi motikari vasara ne1 pamotikari hobho dzese dzavanga vanadzo kwasara motikari 1 chaiyo. Zvakaoma. Iye atova kuti ukamuona ka akufamba nepatapata chaiyo. Ya zvakaoma naimi. Sure. Haya, thank you hanzvadzi maita basa yenyu. Maita basa nekushaya nyaya iyi maita basa. Yowe. Zvakanaka Sis Melly. Zvinhu zviri kuitika kunze uku guys tingangozviramba asi pane munhu atosenda kuti message. Sis Melly ndine yangu yandoda kutaura nyaya. Ndisingazi kuti uyu wasenda message uyu unoda kutaura izvozvo here kana kuti unoda kuzotaurawo oga akazvimiririra ina handizivi mirigai timuwe. Pamwe tingangomuvharira panze. Gaiti muwe. Ndachitira kuifona iri WhatsApp calling iri nikikiri WhatsApp haisi kubuda
ndanchitry kufona iri direct kanji ndichiona iri yakaita senge South African number. Kola hello. Nyaya yako uda kutaura inyaya yeurombo here uda kutaura panapa kana kuti uri kuda kutaura nyaya yakazvimiririra? Alright, kana iri yeurombo rikaitise paloud. Maswera sekukola? Maswera Sis Melly. Ndaswera. Makaromba? Aiwa. Ndaishanda mumba kuya kwandakaita muno muSouth. Asi kumba kwandaishanda ndaiona kuti kana kuoff chaiko ndainyimwa kana off pamba pandaishanda. Usiku ndakatanga kuita zvekuti ndichitanga kushanda ipapo ndairota ndichitwa mukadzi usiku hwese ndakarara. Every day ndichitwa mukadzi. So kubva ipapo ndakabva ndatanga kunamata ndichinamata nazvo like usiku ndichimuka ndichinamata. And dzimweni dzenguva ndinenge ndisina waitokarara pabhedhi ndichitotaura nyaya nemunhu wanenge wakata uchitaura naye. Waitoona chimunhu chaiya Sis Melly chisina kana uchiona face yeblack kudaisona asi usingaoni kuti face yacho kuti munhu akaita sei. Chiyacho padhuze nepanonzi pabhedhi pandinenge ndakarara. Chiri chimunhu? Yes. Okay. Chipfupi. Samai vaipo vaigara vachindiudza vachiti panapa pane zviri. Saka ukatadzawo kunamata munhu anonamata. Zvaendaita ndaimapostori. Ndaiti ndikapiwa mutauro wekuisa mumba mandairara. Usiku dzimweni dzenguva waiti kana wakurota hope idzodzo waitoona kubva pauri kunopwanyika pasi Sis Melly. Yeah. Ndozvaiitika and ukada kuti pane pandakamboti ndada kusiya basa pakatoita hondo chinzi hapana kwaunoenda. Ruka na. Ndikabva zvekare ndikaenda ndikanoshanda pamwe pandakashanda. Saka wakazosiya sei pawaishanda ipapo kana vaimbokurambidza wakazosiya sei? Ndakasiya ndaenda kuZimbabwe. Ndakaenda kuZimbabwe December for holiday. Ndichibva ndainabva ndanoshandirwa kwandakanoshandirwa ndichibva ndapuwa munamato. Vakatondibvunza kuti mukudzokera rini kuSouth Africa kwamuri kuenda. Ndibva ndapuwa munamato wandakapuwa asi ndichisvika ndobva ndasvika ndichibva ndanzi basa rapera. Ndichibva ndawana rimwe basa futi muno muSouth Africa again. But muSouth Africa vandaishandira vanga vari vanhu vechikuru vandaishandira ivavo. Apa simborina kuna mwana. Basa paibhadharwa zvisingaiti zvekuti asi ndaistadho ndichienda kuchikoro ndaenda kuchikoro ndine zvandandiri kuinvesiti kuunisa kwandandiri. So nguva iyo ndakatanga kurambidzwa kuenda kuchikoro. Pekutanga vainditendera zvezvo ndandine imba yangu kubackroom yandaigara inini. Hapana chandaishaya Sis Melly. Kana ndikati ndikuda mari ndaairtime handina chandandisingasviko pamba ipapo. Zvese kubva kuti mari ndaitengerwa everything. Asi pane one chekunzi auende kuoff. And usiku ndaiti manhiri around 10-11 unenge wakazorora kwandiri kuona TV. Wainzwa vanhu vachitaura kuwindo kwangu inini. Wovhura windo wotarisa kana kuvhura mablind kuti utarise panze asi hauna chawaiona. Paiva nepondi pamba ipapo yandaichengeta inini dzavaita fishi dzine macolors dzanasinganzwiseni nambodziona. Sis Melly fishi idzodzo ndodzityisa everyday na9 o'clock manheru. Everyday na9. So ndaifida kuma9 saka ndaiti pavanenge vasipo paipai ndaifida kunze kuchiri kwakachena. Asi ivo vaizoti wai uri kufidha fishi early. Ndakataura kuti fishi dzangu dzikudya na9. Sarimwe zuva ndakazorara ndichibva ndarota ndichienda kunofidha ndichiti ndakuenda kunofidha fishi. Asi ndichisvika kupondi kuya kuya ndichiona hamuna fishi inyoka dzese dzakazara imomo. Iwo pedza dairodza. Ndichibva ndatanga zvezvekunzi auende kuoff and haufaniri kuita boyfriend. Soita problem yekuti ndakatanga kuita mudumbu Sis Melly meperiod pain. Vanditi specialist watiri kuda kuendesa. Asi kana baba wachona ndo vakandiperekedza kuchipatara kuya ndasvika kuna specialist kuya rod vachinditi haufaniri kuita nhonga. Kuita musikanzwa naEmi
mumwe mukomana ufanira kurara naanyone mumwe mukomana kana uchinzwa kuda murume unoyoondiudza inini so ini ndakafura ndikati pamwe ndivo vari kuda zvekuita sezvekurara neni so tisvika ikoko kuda specialist wavo yeye ine simekanzaa kuti vandibayisa jekiseni ndakabayiwa jekiseni ikoko asi kubva ipapo ndakaita 6 months Smelly ndisingaende kumaperiods 6 months dzese dzakakwana ndisingaende kumaperiods kuti uende ndakabva ndatangaona madhochechi kuti uende kuchechi ubude vaitaura kuti pano pangu hapaendwe kuchechi dzenyitsi kana wauda chechi woita zvechechi kana wauda zvebasa woita zvebasa zvaingodaro kuti hauende kuoff hope dzichimwe ndichingorota hope dzisinganzwisisike dzekurarwa usiku futi again zvichaite izvi kuchikoro chako hachikurambidza chitoda kuti ugare panapa haubve panapa iwewe tinoda kuti ugare ugare panapa mwana wedu ndichibva ndazoti inini zvepanapa handichada ndopandakabva ndatanga kutsvaga basa rezvichikoro chandakadzidzira inini so pese pandaita zvezvekuti kunyepa Sis Melly ndichiti ndikoenda kuchipatara ndisikunzwa zvakanaka ndina dokta wangu ndichienda kumainterview Smelly asi tindasvika ndaiti ndikadzoka vaindudza kuti kongoenda unotsvaga basa tikuzvi so zvatanga kundinetsa kuti why vari kuziva zvese mamovements ese andite nini vari kumaona sei asi munhu akazonditsvagira basa akanditsvagira basa ndiye akazondudza akati apamba ipapo pakaipa ndandinaukudza ndichitsvagira basa kuti pambapo uri kunoshanda pakaipa and ukati mamate iwewe vanhu vanoziva and vanotoziva zvese zvinenge zvichiitika zvazvavo ndo zvinenge zvichivaudza asi ndongotenda Mwari Sis Melly kuti ndakazobva mazvire nezvendakatidza ndikati handichoshande mumba memunhu Sis Melly uzi mudzimba unoenda unoshanda Sis Melly mune vanhu vanenge vane zvinhu zvavo vane intention yekushandisa iwe Sis Melly so ndokubva kwandakaita pandakazviona kuti vanhu vakaromba Sis Melly pandaienda ndichishanda mumba ikoko pandaenda kumaprofita ndichinoningira ndikanzi hazvisi fishi dzamuri kufita muri kusiiswa kuzvinhu so ndo zvandandichida kungotaura hangu ito zvakaoma saka vekupedzisira vanga vari varudzii vanga vari vanhu vemuno here kana tanga vari vanhu mazimbabwenzi avaishandira ndevemuno vekutanga ndo vanga vari mazimbabwenzi but vechitu vandakapedzisira vashandira ndevemuno zvakaoma thank you very much ako muningira nekushiya nyaya yako thank you okay Sis Melly thank you very much right guys dzava 6 iko zvino isi guys dzava 6 regai tibikire vana baba 6 dzachaya tosangana na 8 but imi muri kuti tisangane na 8 tina Valari ndichatsvaga Valari after this life nditaure na Valari asi Valari ega vakawandisa vanhu vari kufona Sis Melly comment nenyaya saka patotoda pati 2 kapa totoda pati 2 vanhu vakaona mameseji onai akatowanda hanoona saka ngatiitei pati 2 iye zvino zvitibikire chi yo vanhu vane nyaya alright bye tibikire vana muzvoni tibikira na baba then tozodzoka na 8 tikadzoka na 8 guys mangwana nditi live tikadzoka na 8 ini mangwana ndiwi pa live guest wa mangwana ndomutomuti toona nako kana kuti nemusi weMonday because Friday kunenge kune youth diaries titoonana neMonday sikana mada zviri kwa muri moti tongocha mangwana anditika kwai no need you wai kuna Siciliova hanzi no need chikuku takaguta iwo kaguta ko ina ndina kuguta ko muri dzodi wakuda tichirambidzwa kuita ma live zvinewe takuzorambidzwa kuita ma live manje takuzorambidzwa kuita ma live pamucha tibikiri kudzimba kumongobva kwamabva kumabasa enda ndauya nechikafu chinochika vanenge vachida chinopisa chirefresh chirabikwa mumba anditoona saka regai tibike tipedze saka zviri kwamuri toita live na 8 here kana titongoita mangwana kuti tipa mukana vauye nhasi vawande mangwana tongozati ne magest edu kuda 4 kuda 5 tozoonana next week ne Monday amen
hanzi baiteka well manje mini murume wangu atodi zvimateka away ndo zvaasingabati hazvifari dei achifarira mateka away andaibva nawo kwanguku zvino havadi mateka away vanotoda zvinobikwa fresh imomo mumba saka zvakafanana saka unongona tega tingotobika mumba andiwana apa vanhu vari kufona sei ndikutokata hangu makosi kutokata makosi saka toita sei na 8 right saka tisangana na 8 kana ndateta na 8 mangwana hakuna life mangwana hakuna life because then chidawo kuti tibosorora anzi we want tomorrow Linda iwe mbuya Linda kasaka chimboyawo tikupe platform uya tikupe platform ko zvonetsei unongogara zvandakaita zviri kwauri takatarisa tiri mucomment section tichikutorawo mascreenshots tokupa guest wouya na guest mutaurirana na guest tiri kucomment section ndoda kumbopfachurawo muswe ndiri kucomment section comment section inoita kuti usekeka chero nyaya isingaseki ukangoda kuverenga macomments unofanira kuseka seni wese dziri padhuze unofanira kuseka panapa wozoita kunge uri kuseka nyaya izvo uri kuseka macomments anenge achiverengwa mucomment section handimaona so hanzi no tomorrow please saka todi guys toita here mangwana semi mwana wamaposa ari kuti hanzi toita pati tuna 8 ngaibake 8 ngababa ngavabike pamusoro akrisi wakuda kuti zvino tichipfekegwa mahembe maplastic wakuda kuti hembe dzichipinda maplastic zvino pola nyoka mufana wangu ari kuti na tomorrow 8 pm alright tosangana na 8 chiregai ndichinobika chigai ndichivabikira laki kuti harigai ndichibika chiregai tichingobika then tosangana na 8 guys saka tine party 2 hanzi toita toda Friday youth diaries aiwa tinofanira kuaccommodate ma youth guys tinofanira kuaccommodate avo vechidika vataurawo nyaya dzavo dzechidiki vachionesana nekupanana mazano panyaya dzechidiki mukurarama kwavo kuti vanoita sei saka we have to accommodate vo vechidiki tichivasupportawo tiri mucomment section kuti zviri kufamba sei handimaona but zvinhu zvabada usiku izvi gaizika tetedza kurara toda kuzomboyawo nemasatanist vakapindawo masatanism ava kana muripo vakambojoinawo masatanism aya mukazosiya kana kuti muri kuda kusiya imboyaiwo mumbosheya vanhu vanoti kuda zvinhu zvakuna chimboyai mutitaurirewo kuti zvinofamba sei handitika tinyatsoona kana titoda kuti panapa patombouya chaiko kana ari muroi chaicho yambouya achiti ndauya vediwe ndiri haiti hangu asi ndakaroya ini ndaitoindla nyama dzavanhu ini ndichitodai kana kuti ndichiri kutodla tinyatsokubheliva because zvinhu izvi izvi tinenge tisingazvibhelieve Chanel moyo no ndetikamas Chanel moyo anenge akamira padho mufana wangu mamoyo anenge akamira padho chitongoti mamoyo ndokuzoziva kuti moyo yacho ndeyake ndeyeshuwa here kana kuti zvori ighost ra Chanel ndichaziva kuti moyo ndototi munun'una izvi pamwe ari hasi mamoyo wacho haiwe Chanel iwe kwaina Chanel nendiri padho ndakamira na 8 o'clock saka regai tisangane na 8 guys tobatsana na 8 handitika tikwanise kuti tibike regai tinde kunobika tisangana na 8 guys